zvakaoma. Sorry guys, network ameno zvaitika. I don't know what happened. Network ningangokata network. I don't know what really happened. Network yangokata. Sanga share kuti chaitika. Network yangokata guys. Network yangokata. I don't know chichaitika. Ameno zvaitika. Dzokai tifambirane mberi nenyaya. Right. Mukoma Crissy vaisa audio. Vachitaura nyaya yavo yokuti hamusi kuwirirana. Manga musingawirirani, manga musingadi. Right. Hello. Yes, sorry. Ameno zvanga zvangaitika panetwork apa yangokata. Ameno zvaitika. Alright. Right. Saka mukoma Crissy vangu achiplay an audio apa. Yokuti zvokurespecta chichi ameno ndonga wainzwa unoiziva audio yandi. Ndainzwa muchiplayer. Wanga usingaizivi? Saka anoti record izvozvo. Ana akatozvarwawo. Ende ndinorespekta vabereki. Saka wanga usingatuku here pamaigara mese nokuti vati vanorespecta vakadzi kuti mukadzi akangokuabhuzwa. SIS MELLY hapana chinhu chandaitaurawo chine musoro one. Inini paanoti zvoni anoti akataura inini ndakanga ndisingafanirwi kutaura. Hanzi iwe kana iye atodecide anofanirwa kupa pfungwa dzangu. Like pandakataura kuti June unowe mungadai mambomira kutenga mota takavha zvikwereti. Then July muchitenga mota ndopandakabva ndatotanga kutoshaudwa appreciate nandatotengera iwewe I'm taking my car back. Ini ndinofunga kuti maybe imba 1 or 2 ndozvandaifunga. Kuti umwe wanga akataura chakati ndopowo kuti ndodawo chakati. Mumwe wanga akati ndokuda imba ine 5 rooms. Maybe ndinotenderwawo kuti tadii tawaka ine 4 rooms this and that nekuda kwekuda zvakati nezvakati kana dai tawaka ine 7 rooms. Ndozvandaifunga kuti maybe ndozvinoitwa imba. And remember ini ndakanga nditomborowo mumarriage before. Ndinofunga kuti pamwe tinorongerana pamwe chete. Handizivi kuti murume anoti chandataura inini ndicho. Saka mota iripi? Anayo ikoko aiti anozoishipa. Saka inini ndakabva ndatozi I'm taking my car back aisisiri yako chitokanganwa nezvazvo because I appreciate sei wataura muromo iwoyo. Manga matengerwa mota yerudzi maini? Maybe nenyaya yekuti akazosvikawo ikoko akakwanisawo kutenga mota yake ndo yakazotanga kumuti atiti rafu atozoti ngatirambane ngatidai handizivi. Manga matengerwa mota yerudzi? Volvo. Ina swageni kwekupedzesera kwacho inenge ichinzi chii? Inani? Meno zvinawo. Inenge yakanzi swageni here kwekupedzesera kwacho inenge yakanzi Volkswagen. Oh, Volkswagen, VW. Yes, Volkswagen amene iyo yanga akatenga. Saka inini panyaya yerespect simeri alright andirambe mera ndipindure ndichiti panyaya yerespect ka andirambe kuti ndinomutadzira maybe pane zvimwe zvinhu pa 3 months zvanga matatu pa 3 months vakatoona kuti hapana respect pa 3 months mera ndikuze pa 3 months papanyaya dzacho dzese dzekusamurespecta dzekumuzvidza dzekumushora ndikakusendere mameseji andaimita sore amene kuti akasvika mangani akataura nebrother yangu ikati ndataura nawo sister wachaedza kuzvigadzirisa akakumbira ruregerwa ana kuzvitera akataura nemunin'ina wangu akati vamkuru tokumbirawo muwape last kwete first kana second but last chance chopewa last chance kana zvaramba
motaura kuti zvaramba. Akaramba kuteerera zvese. Mumba mangu ndini ndega ndinonzi ita sori, but sori yacho ndikamuita sori anotanga kuti uri kundinyengerera because ndiri kuEurope. Uri kundinyengerera because uri kuona kuti hapana kwauchawana mari. Ndikamuita sori yekugadzirisa imba yangu inonzi ndiri kuda mari. Ndikamuita sori yekugadzirisa imba yangu inonzi uri kundinyengerera just because ndiri kuEurope. Iye pachine zvake hana musi kana esimude Alice, hapana imba hapa mnina wangu. Usati imba yangu, hapana imba. Waidana na wega. Hapana imba, ndakutokudza chokwadi mnina wangu. Zvezvo kuti murume anoti mai mwana ngatigadzirisane tigadzirise imba yangu. Ndaiudzwa kuti you are now nearly 40 years. Andinyengerera munhu ane 40 years. Ndinyengerera munhu ane 15 years. Ndiye achiri mwana mudiki. Kwete munhu ane 40 years. Andinyengerera munhu ane 40 years. Ndakuziva zvaari kuita. Ndanga ndisina nguva yekunzi mukadzi wangu ngatigare pasi tione sora rako ngatimbokanganwe zvaitika titenderere mberi neimba tidai. Ndanga ndisina. Ini ndaimboti sorry for the sake of peace nepandisina kutadza, but ndainzi uri kunyengerera nokuti ndiri kuEurope. Uchiri kuda murume wako here Alice? Mary, kumuda ndinomuda Crissy, but kana zvaramba zvinenge zvaramba. That's why ndangoti ndakudawo kuti ndichirikavhawo zvinhu zvangu ndochita wangu move on. Right. Mukoma Crissy, mukadzi uyu anzi ndichiri kukudai, hanzi Crissy ndinomuda, asiwo mukoma Crissy you are very abusive. Ndochokwadi, you are an abusive and a narcissist. Ndoda kukudzai ini sisi wenyu pano ndakagara pano nhasi. Chero mukada kudzokera mukadzi wenyu, chero mukada kuomusiya, I want you to know this. Animaona, mukoma Crissy you are a narcissist. Mune narcissist behavior. From the word go, pamakangoti muchiti gidi kuna nemsikana ushu. Saka nemsikana uyu. Muchinotanga kugara mese makatanga kuona kuipa kwohunu mautanga kutora kuti handinyengerera nane 40 years hey ini zvemarriage asi zvangu asi mapoti $50 ngainde kunobvisiwa andimaona hey idai ye kidai that's a behavior ye narcissist iyoyo mukova Crissy behavior iyoyo ndiye narcissist ende iwe Alice iwe wakaona ma red flags kubva kumurume wako ushu wakamaona pakatanga musina kana 3 months kana mwedzi mamatanga kutonetsana pakatanga kudza kuti waisirei status iyo pictures dzemastatus handidzidi dzeku-SA wadzisirei i-red flag iyoyo. That's a red flag of a narcissist man. Uri kundiwa here Alice? Alice? Hello? Ehe. Wakaona red flag iwe pakatanga kudza kunzi hatidi kuona mapikicha ako aya uri kukanda mapikicha rudzi aya pachi i-red flag iyoya yemurume ane narcissist behavior. Profile pic uri kuSouth Africa uchiri kuzviitira iwe wamuZimbabwe. Profile pic chaichaiyo. Profile pic. WhatsApp zvezvo zvekuti wabva nenhamba yako kuSouth Africa usvika kuZimbabwe waramba uchingoshandisa yakaita nyaya. Wai uri kuramba uchishandisa WhatsApp yekuSouth Africa usati wagamuchira kuti wachishandisa nhamba dzekuZimbabwe. Siya WhatsApp iyoyo yekuSouth Africa. Antimaona. Takati tienda kumchinda musha kwedu tiri kumbare takamirira munin'ina wangu aitifonera titori tese tiri tumurenge naKristi kupambana achingoti ndakusvika kunyepera kwaita munin'ina wangu ikoko takasvika kumusha kwedu tisingatotaudzani atsamwera inini but munin'ina wangu ndainyepera tese tiri tiri kunyeperwa but inini ndinatotsamwirwa zvinhu zvake zvese anokasika kungohakira kungokasika kungotsamwa handinzwisise kuti zvinhu zvichimbofamba sei. Ini ndikutara ndakasununguka kuti my brother you are a narcissist because Crissy munhu wepano. Ndio munhu ndakasununguka asi zvisinei. Ngataurei panyaya yemari. Zvimwe zvitozitaura. Mukoma Crissy batikai mukoma Crissy tachikumbirwa nemweya waMwari ipai musikana 1000 atange aone pekutangira. Ipai musikana 1000 uti pavidhiyo paaudio pari kunzwa iwe ndiwo wakati kwai uda kudzokera kuZimbabwe wega. Kwai wakatakura vhazi racho remari here nemurari. Ipapo simeri chakaitika ndechekuti zvinhu zvangu zvakanga zvatowo kuchivhu kwanga atsvagirwa imba nefrendi yake zvinhu zvanga zvatoenda mudzi yatoenda handiti then ndobva azouya paakauya sichipapa chimbori neimwe mukwende yanga iripo yaifanirwa kutakura saka paka zvinhu zvaifanirwa kutakurwa ka ndopakanzi ichi neichi ngazisaende tikati zvinosara sei apa example yevhasi remaruwa hanzi nevhasi remaruwa ndo ratakanetsanira simeri vhasi remaruwa ringanzi iladhejere
vhasi nemaruva ringanzi ilageji rekunzi orai saka ndikasiya lageji kana yanga ifanira kuita 1000 yakuita 500 vhasi remaruva ndo raataura nezvavo then ndopaakanditi izvoni ndichita nharo kuti zvinhu zvindoda kuti zviende kumba zvinhu zvindoda kuti zviende ofuchitori mari yemaranzi yandaitoshandisa yangu yandakanga ndakasefa ndopanharo idzodzo ndopaakanditi izvoni hatikwanise kugarisana because haunditeerere saka ende hako kumba unoona vamwe vanhu udzokere kubasa ofichi kubasa ndatooneka ndamirira iye kuti asvike musi wa too much basa ndatooneka saka handizoti kubasa kwainiti enda ndekupi saka ininiwo ndakabva ndangoti since munhu ndamukadzi wemunhu ndakabva ndangozvigamuchira kuti kunetsana kunoitika ndobva zvemusiwo zvatongodarika mangwana ndobva tatomuka tichitowirirana nyaya iyi ndobva yatongodarika saka akabva azobatirira panyaya yekuti ndakamuchizvoni dzokera hapo kubasa ofuchi zvinhu zvavo zvatoenda nekuti tangonetsana kanyaya kadikidiki Crissy ndikikiri ndinombomutisiya Alice wakapuwa 880 herewe pane munhu akambokupa 880 akanditumira iri 800 pa800 300 yanga ine urongwa hwayo angandi chimwe chikwereti chebradha yangu ndakatogomukweretera futi imwe $50 kubradha yangu papane chikwereti che$50 chebradha yangu papane chikwereti chambaini pane ndiagast papane mari yarendi yeagast papane mari yechikafu chaagast then papakizosara $50 500 I mean 500 ndo yakanditi tanga nayo life yako akatumira iri 8 but 3 yaienda payaienda inge nezvirongwa zvayo nevanhu vayo then 5 ndo yanga yakanzi ichitanga upenyu hwako ndo yandakashandisa ko Crissy ngofona zvari kungonyora mucompensation zvangofanana nekuti uchifona HSJ zvakufanira kuti uchifona wona kuti uri kutongonyora mucompensation na utokungokuti wapa comment dzako chichingofona tichingotaura nyaya yacho ingopera chingofona taura nyaya yacho ichingopera manje because maitira wao awatozita chiya chingotaurana panyaya yemari aiwa Crissy waudaro sha Mkoma Gordon yamtaura na CJ wenyu Mkoma Gordon yamtaura na CJ wenyu achanga CJ Todeza Mkoma Gordon waye wakugadzirise uyapa live up uyapa WhatsApp up urungonyora mucompensation zvakatofanana Mkoma Gordon bata iPhone Mkoma Gordon bata iPhone Mkoma Gordon bata iPhone yampedze nyaya dzemunin'ina wenyu panapa alright CJ yakufona Mukoma Gordon arikuramba kuya kutaura nyaya yemunin'ina wavo pano CJ da arikuramba kudaira foni saka inoda kuti ndidini uyai titaure nyaya yemari ya CJ nhasi handisi kutombokusekerera shamwari ipa musikana uyu mari yake mirai sisi mirai handizirini Crissy aripo ndogara naCrissy ndini ndakatumirwa mari ndosaka ndikuziva nyaya idzi ndosaka ndati mukadzi uyo ngaangotaura chokwadi handizi ngaangotaura chokwadi zvazviri zvinenge ina handizirini aiwa handizirini wamusiriwe Crissy ndomuziva nyaya idoiziva ndosaka ndikutaura kudaro
saka iwo chitaura kana Crissy kuti aunze mari ika nyaya yacho ipere ape musikana mari yekutanga kana kuti munhu ana kana chikafu munhu ana kana chi munhu ana kana chi asi meri ndiri muSouth Africa izvezvi ndiri kuCape Town zvangu but now you guys meri mataurwa iri kuitwa ka munhu anofanira kungotaura chokwadi problem ikuti vasikana vari kutorera mukomana advantage because mukomana awo anzwa nekuvharwa nevasikana achingorwa mari saka vari kumutorera advantage ani mazuva is an assist but vari kumutorera advantage but apa panyaya iyi tingatakatorerwa nyaya yemusikana akasacrifice abva kuSouth Africa akaenda kuZimbabwe anditi vakatanga kuita kutogara vese akatengesa zvinhu zvake tichiona takakuita imba vese saka takaita advantage yemusikana mirai sisimeri vakadanana vakawirirana kuti kuenda kuZimbabwe iye mukomana achitotaura ambokudzai kuti musi wakasvika pachitanga kuonana first time akaudzwa kunzi ngatisiyane nazvo dzokera kokubasa akaramba akaudzwa futi kunzi after 2 weeks basa richiripo akanzi dzokera kokubasa akaramba musikana togoudzwa sei ka Crissy haasi kuda kuuya kapa live Crissy haasi kuda kuchataura nyaya saka chitakungotoma inside Alice nyaya zoenda one side zvando zvandotaura kungoti nyaya ikai daya kutaura chokwadi chete nyaya yemafambira iri kuita nyaya anogona kubatsira kataura saka musikana mukomana saka Crissy ndiye aiudzwa naAlice kuti dzokera kuyu musi wakatanga kusangana akaonekwa muchidzokera bheki kwai noti adii vatotadza kuwirirana first time asi mapicha asi vanga vasingapanani mapicha chaiwo chaiwo kana kuti maiona mafirita vaifonerana video call every day vaifonerana video call saka chakanga chiita kuti vachirambana chii achiti kune umwe chidzokera chii problem iripo musana nehashawo ane hasha Crissy wacho Crissy daya Crissy angofu odzawo hake but pane pamwe paunoona akutorera munhu advantage ane mazoni ngauye kaCrissy ko ngauye kaCrissy ataure nyaya side dzake tinzwe manje togoriwa sei side saka mutotipa munhu anonetsa mukasikana yane hasha isi asingatauri Crissy side racho natoriwa sei alright okay CJ Crissy akufona ndakukudonedza right hello Crissy hello isati sikukunzwai I think in network yangu okay zviri kufamba sei mukoma Crissy musikana ari kuchema right that's kunyorera ndikati sisimeli there are two sides I think pakoti yamaplayer iyoyo okutanga kwayo ndachitotsanangura kuti zvinhu zvikaizvi ndakatozozviona papaya kana kuti pandakasvika ndichisangana naye ndopandakazviona that's why unaona ndakupai audio iyoyo I was clarifying zvinhu zvaaitaura iye kuhama dzake audio iyoyo ndo zvainoclarify ine mibvunzo yandaipindura imomo zvinhu zvaanga atiudza hama dzake kuti Crissy akadai saka ndaipindura mibvunzo iyoyo ende kana muchida maaudios akabva kuhanzvadzi dzake handimukona kuti audio yandakutumira iyo ndakatoipa tsano nditsano yandaita taura nawo answers avakazopindura achibvunzwa iye achiudzwa kunzi but apa waiti zvakati answers aakapindura nditori nawo right then zvese izvozvo zvaitika izvozvo tasvika pastage yekuti ndakasvika pakumuti alright chimira inini ndiuye kumba kana ndauya kumba tinogara pasi totaura toita map the way forward akaramba akati todza munyaya izvo ndikati no zvinhu hazviri kuitwa wangati ndiririsi macertificate ako ndopandakaramba ndikati zvinhu zvoda kuitwa in person not over the phone saka panoinzesta ipapo kana munyaya chaiyo ndakatomuudza ndikati no munoona chika zviri kufosekedzwa naAlice ndanga ndisingadi kuti zviitwe off the phone because hazvina unhu ore mirai mukoma Crissy mirai pamakatumira tsvakirai kuno
pamakati atore mari yake $50 anoisa tsvakirai kunoko makaisa here go ahead kuti atore $50 anoisa kumba kwawo. Yes, ndakaita. That's why ndichiti inini in person ndo pandinofanira kuuya ndozoita kunura zvandakasunga inini. That's why ndaiti nini we can't do it over the phone. I have to be there in person ndo zvine hunhu. Saka mari yakaendeswa kumunyai kuno akanobviswa musina kuirana nazvo imi. Aiwa. Ndini ndati kana ndakaendesa mari ndakaauthorize izvo zvanditi. Saka kana tiri kuenda kundosunungura patakasunga paya zvinoda in person not over the phone. Ko imi makazoti alright saka makadhamba sei munhu mukadzokera ku Poland mukanobloka munhu mukati chikontinya mberi nelife pane audio iri kuti kontinya mberi nelife yako uchisiyana neni handika yakabva kwamuri apa makazosvamisa sei apa pamusira $30 chete kuti ararame. Ndochokwadi chochisimeni handizivi zvinhu zvandiri kubvunza kaini naye hanzvadzi. Simeli achenda Iwe Alice chimbonyarira chichakuwa Alice takumtambowa achiga timbowawo kune hanzvadza uchataurawo. Simeni that's why manzwa ndati handina chekutaura. Mandinzwisisa. So do you think Simeli kuti handifunge zvokuti ndinongobva muna June ndobva Africa ndotouya kuPoland ndotomubloka. Ngakuudzei kuti ndakamubloka rini. Wakablokwa lini Alice? aiwa ndataura Simeli kuti nyaya yemacertificate yakutumira ndeyemari mwezuro then nezuro achibva andibloka. Wose wakablokwa zuro? Pamasure pose apa mamitaura zvakanaka? Kwase aitomboti achibloka achanibloka so this time paakabloka endakabva ndablokawo because ajaira kutoti anondibloka achanibloka unblock saka nezuro paakabloka ndakabva ndangoti aiwa ke tichingoblokawo. Right, Sisimeli, the reason why ndichibloka it's because mashoko anenge achibuda ipapo anenge asiri right. Mashoko anenge saka ndenda kuona kuti kuramba ndichingotaura zvinhu kana kuti uchizama kurizina nemunhu uchiti aiwa kani ngatiite sevanhu vakuru iye achitaura handiti muri kuona kuti izvezvi so mamubvunza nyaya yekuti wakablokiwa rini iye ari kutanga kutaura nyaya yemacertificate kungopindura kungoti alright ndakablokiwa nezuva because it's insane for me Sisimeli kuti ndinouya kunoku musi wa2 June then ndobloka munhu ndamusiyira $25 saka pesa pairarama sei. Saka mukureva kuti mimi maimupa mari here? Sisimeli ka that's why ndati handina chekutaura. Aiwa macho makutotaura kahanzvadzi takutotaura saka bhera muchingototaura chokwadi kuti munhu ndaimupa mari ushu. Sisimeli aigara aiwana mari aiiwana every month ndindaitumira mari ndaibhadhara rent ndaita zvese ngaarambe izvozvo. Alice shuwa here? Simeli ndati paakaenda June achibva kunoku ndopaakasiya $25 achienda June tichinoti akunoshanda kana ashanda zvinhu zvozotinakirawo panopera mwedzi then pakapera mwedzi ipapo haana kukwanisa kutumira ndopaakatanga kundibvisa mari pamari yawapiwa ndobva azonditsvagira mari kuno kuHarare $200 US. It was June ndobva ndapiwa $200 US. July ndobva ndapiwa vatumira $150 July. August ndopaakatumira mari nemunhu anoshanda naye $800 iwe handinomboramba i800 but 300 ine kwayaienda yanga ine zvinhu zvayo zvaitoti iyi 50 panhingi iyi 50 dai so iita so but yaisara iri 5 August. September ndopandakazvitsvagira ndega mari yerent nemari yechikafu mandanda kumuti ndokumbirawo mari yechikafu September uyu naiko zvinezvi October paachapera ndakamukumbira ndikati ndokumbirawo undijege 2 months idzi kusvika patichasheya mari yedu then katashaya mari yedu ndinokudzosera hako mari yako ndopaakanditi handina mari saka this month handina mari yerent handisi kudya handina chikafu next month kusvika ndazowana mari December handisi kuramba kuti hanzi naCJ Crissy taura zvese. It seems as if there is more to the story and the only way kuti tikwanisa kunyatsoita serious nenyaya itezo hunge matiudza zvazvisi zvava kutaura apa iwe Alice awangojamba pekuti mari waipuwawo yerent awakuita kunge ungasingapuwi mari ukufa nezharawo Alice unobatsirika sei zvino kana kwauya uchimborevavo nema
I2 months usina kupuwa mari guys. I2 months usina kupuwa mari. Ndatoona kuti akatumira 500 ndaruti akatumira 800 500 ndikatanga business once simeni ndatoti ndikastarta business. Alright. Handisi kukwanisa kutora mari yekushopu zvaSeptember ndichibhadhara rent. Ndakangwavha mari yaSeptember. Right. Kosa kana hii mkoma Crissy pa 2 months mwedzapera idzi kose msina kutumira mari apa. Right. Sisimeni. Chinzwa issue iripo. Chinzwa issue iripo. Ndakuklarify right. Mari yaSeptember yaari kutaura iyo yokuti akatsvaga rent yega muna September. Akapuwa mari 800 I think musi wa 29 August. 29 August. Papa 800 iyoyo $50 ne$50 $100 yanga iri vanhu 2 vanga vakasiyana. The rest of the money yanga iri mumaoko ake yanga iri yake. Kwete kuti yanga ine kwayaienda. Kwakusina. Right. Ndobva ndamuti inini kana uine zvauri kuita ita because ike zvino handina mari. Iyi mari yandakupa iyi ndikuti taikukwereta. Plus unoziva kuti ndakatenga mota. Kutenga mota kwandakaita ndakaita zvokukwereta. Ndakaita zvokukwereta. Saka kukwereta kwandakaita ndine mamwe maexpenses handinawo. Saka handizokwanisa iwe uchirarama senge ndisipo because kana ukatanga kuunganidza mari uri ikoko kana kuti uchiita zvaunoita it will be safe for me. And hazvitipo pressure because kunoko kwacho kubasaka zvinoita senge ndinotambira mayuro handitambire mayuro sesimeni mari yandotambira yangofanana nemadgs hazvisi zvinhu zvokuti zvinoshamisira kana kuti chii. Saka kana ndichitaura kuti handina mari ndasacrifice ndakwereta mari kuti uite so zvese izvozvo haasi kutaura haasi kuzvitaura. Why asingazvitaure? Because ari kuda empathy, ari kuda kuti vanhu vanzwire tsitsi. Why? Because she already is a mission. Ndakutumira audio yokutanga yaataura kuti handisina chekunyengerera, ndoda kukuparadza, ndoda kukukwachisa. Saka I don't have anything to say. Alright, mirai pane pandabata pamataura hanzvadzi. Mati imimi ndakamuudza Alice kuti pangure zvino mari yandakupa iyi chirarama kunge ndisipo kuti inini ndikwanise kukavha chikwereti chemotikari yandakatenga kuno. Ndizvo Alice ndizvo. Pakantumira mari yakantumira eri yakairi 800 akanditi chitanga upenyu hwako zvaisiri zvekutowirirana. Akanditanga upenyu hwako nemari yandakutumira usati achadondowerenga mazviri even ini maaudio acho ndinawo futi akati usachadondowerenga mazviri chitanga life yako ne500 ndikamubvunza nokuti mira Alice nokuti kana ndawa guys kana manzwawo zviri correct apa Crissy ati ndakati ndine chikwereta handitambire maeuro ndoti mari andofutambira kuno ndikafanira mari saka handikori mari yakawanda. For now ndakatenga mota unozviziva muri kunzwa guys kana ndasina kudzisa mundiudzi chifano kuchichita zoti ukurarama sedisipo nemari yauri kuunganidza ikoko uchiunganidza mari ini chibhadhira mota kunoko meaning to say kana vakadaro andika mashoko yakabuda here Alice. Ndati mashoko yakabuda here kuti chirarama senge ndisipo zvekuti rarama sendisipo ndozvaakatotaura chitanga upenyu hwako chirarama sendisipo chitanga upenyu hwako makataura zvokuti atenge upenyu hwake agadzi. No. Because why ndiri kudaro kana pataurwa apa kana mazviteerera guys it means vanhu vachiri vese hanomaona vachiri vese vari kutopurana zvinhu zvemumba mavo kuti alright iwewe chishanda mari yari kushanda ndakakupa kuya wakati wakatenga business chiita ikoko handika urarama uri wani kukuchunganidza mari ini kunoku ndichishandawo shoma indina ndichibhadhira mota kana manzwawo zvandanzwa inini kuvanhu ava kuti vange vachiri vese. Alice makarambana here akachitanga upenyu hwako maaudio ndinawo ngaadaire iye ipapo ndikamuti inokwanira. Alright hanzvadzi makarambana here naAlice. Right sisimeli ndakatozoenda kumunyai ndikaenda kumunyai anditi enda kumunyai kana usisade ndikati uri kuramba uchindipa pressure ndiri kuudza kuti let's not talk because matemba zedu they are high. Ndouya kumba tonyatsogadzira zvikanzoenda kumunyai utondomuudza batai mirai makadaro Alice pakataurika nyaya here kuti matembasi edu ari high iwe chimira ndigoya kumba tigotaurirana zvakataurika here tikati kunyepa akangatotaura kuti let's separate maaudio angatonyaura kuti let's separate ita zvako ndiite zvangu ndokandaimutichitsisa shoko
kumba then marumwe zuro ndopaakanditi ndipiwo nhingi macertificates angu ndikati handikwanise kukupa macertificates ako kana usati wataura kumba kuti hauchandida because aiti let's separate ita zvako ndite zvangu mari yechikafu achindinyima mari yebhadhara rendi papera september akandinyima saka ndikati aiwa chitaura kokumboti watiti separate ndopaakati alright ike ndichitaura ndopaataura because achondipe munhu macertificates ake une maaudio acho here because panapa it seems as if mauda kuti murambaniswe nesu panapa ndichandotoona naigani hamusi kuzvionawo tinoda kutambisa bhura resimbi panapa senda maaudio acho tione because vanava it seems as if vakablokana nezuro vakamirai uyu acho akablokwa nezuro handika nhasi akauya nenyaya iyoyo nezuro ablokwa handika asi tikateta live mangwana zvizvo chida live teta mangwana kureva nhasi vablokana nezuro handi maona ava zanzi vari kuyavashara kuti aiwa handika hatisati arambana iye ndamubvunza noda munhu wako here akati munhu wangu ndomuda hani muri kuona saka isati tikushamisa bhura nesimbi panapa guys something ndoda kuti muzive chinhu ichi ishu iyoiyo kuti ndoda munhu wangu nyaya iripo ndeyekuti hanzi ndakutadzira iwe unofanira kugamuchira sori yangu ndikamiti shamwari ndiri kuda time because muitiro wako ndinoda time yekuprocessa zvinhu izvi ndoba ndaimuti nini ndipe time kusvika ndauya ikoko kana ndisina kumuudza kuti ndipe time kusvika ndauya ikoko ngaataure because munoona tisimelika panda ndichitaura kuti ndakanga ndava kugara kusango ndichiita zvekukorokoza its because mumba maisagara mama kurwadza kugara senda maaudio senda maaudio uchipindura chisenda maaudio uchipindura tinyatsonzwa senda maaudio ndichitaura ndisaita zvekufana nditaura nemaaudio inini akaunti akatumira iyi ndipe maaudio amunawo wose send the audios that we have dzese dzacho dzokuti chichindamberi takurambana takudi because it seems as if chandaona ini kuda kwamene kuda hundi wrong ndiona sekuti iwe Alice wakabhoikana nekublock wakaita nezuro asi vanhu munhu wako uyu imi vanhu muri kutodana naye simeri ge ndikusendere audio yakataura kuti ndanga ndichida kumbozvipa nguva yekufunga but ndazodecide kuti let's separate wasenda tione senda pane imwe namba yavari yaya ndigogwana paplayer neone speaker reason why ndakadaro sisimeli is the pressure yaipa saka handina pandinokwanisa kuti ndinoti nini ndinoramba ndichikana kuti ndinoramba ndiri depressed nenyaya 1 tiri kusango kunoko kwekuti unogara uri 1 zvinhu zvako zvaunongoita unenge unge uri 1 saka nguva dzakawanda you end up being depressed but ukaona manje zvinhu zvakudaiwo so inini I don't even ndadzomawanza ndati handina chokutaura panyaya iyi because inyaya yekutoti yanga ichitonditemesa musoro ndadzoa ndakamuti inini ngatimbomirai kutaura tese kusvika ndauya kumba totaura nyaya iyi zvikanzi no taurira munyaya ndikaudza munyaya ike zvino ndoatenda kumba nhasi totaura nyaya iyo nemunyaya nhasi chaiko chaiko akanditi why is it wabloka Alice ndikati no the reason is because matembers edu mashuka akuchinjanwa acho hasi right saka kana iri issue kudzanzi ndoda kukuwachisa ndoda kukuitira pafacebook ndoda kuita sei izvo ndakagara ndakatozviudzwa I think about 2 months ago ndakazviudza kare saka zvinhu zvokuti instead yokuti kana kuti tisolvere nyaya kana mumba chaimo kuti tataura nyaya iyi pane nyaya diki so yokuti inoitwa hombe yokuti why uchindiudza zvinhu zvakadaro kuti aiwa kani zvinosolvhewa mumba medu ngatigare pasi ngatitaure I don't know kuti iye anenge achionei anobva atotaura zvavo kuti handina basa nazvo kana kuti munoona sisimelika imba inovakwa nevanhu 2 ine murume ine mukadzi but mukaona mumba maane varume 2 handioni zvichiita ende ndazvitaura muaudio yandakatumira aiwa iye Alice ndizvo here kana ndakunzwa here zvikore zvichibvuma kuti ndine maflows angu ndiri wrong ndakunzwa ndizviri right kana ndini tukanganisa ndataura ndikati nyaya yekusamurespect yaari kutaura ndakakumbira sori kakawandisa zimene iye zvarutaura kuti hanzi zvone mumba munogadzirisana vanhu muchigara pasi haana kana even a single day raakati asingatigare pasi tigadzirisana haana kana musi 1 ini right guys nyaya iri pano ndeiyi guys
let me come to this conclusion nenyaya iyi. Nyaya iri pana ndeyekuti ava vanhu ava murume nemukadzi. Vanhu ava murume nemukadzi ndo zviripo ende guys CJ usapindire pakati penyaya iyi. Decision ndeye vanhu 2 ava. Uri shamwari yaChris. Mirai mukoma Chris. Your information ndikaita stress stele bvunzai CJ ndikaita stress chaidzo chaidzo ndinoudza CJ because ndewande ndinayo but ndinoudza CJ that's all ari kutora zvinhu izvi zvokuti pamwe pacho ndinotomuplayera maaudio ezvinhu zvinoitika kwandiri kuti inzwawo zviri kutaurwa kunaye ndodini ndine ndina CJ that's all ari kutaura ndosaka ndiri kuti inzva anzvadzi ndosaka ndiri kuti inini panapa chaitika ndechekuti Alice zvake haana kuti agone kuita patience yekuti mugane kugasa zvinhu zvenyu panapa tiri kutaura nenyaya vanhu vanodana guys ndochoka chatatoona inini ndega vanhu ava vanodana ndamubvunza musikana uyu before Chris auya kuti Alice unoda here murume wako akati murume wangu ndomuda mazvihwira guys Chris azouya pano Chris ari kuti ndiri kudzokera kumba tichanotaura kumba chero munyaya ataugwa naye nhasi unosande unoyu anti akamudza kuti ndamubloka because matembers ake ari high ndiri kuuya kumba tozogara pasi totaura imba ipi kumba kwavo kuchivu animaona ndikoni vakagara vachitaura vese ndinondogara pasi tichitaura nani because chiri kunzi enda unobva munyaya ndechekuti muudze kuti tasiyana ndopatiri kuda kuti tigadzise ipapo mukoma Crissy musata sokuti iwaizvanzvadzi imi muchaita sokuti vakadzi hamuchiziviwo zvemi imi rega yakuita kunge musingatiziviwo isi vakadzi kuti isi vakadzi tinombotaurisawo miromo yedu ipfutika tisingarevesi mirai ndipedze nyaya mukoma Crissy Alice mirai mukoma Crissy mirai Alice munhu atinati asati ataura nyaya right hatinokuona kuti auya kwamuri. This is the reason why ndikuti zviri nane separate because mafungiro edu akasiyana. Asati kwamuri ndakutumire audio yandakamuudza kuti aiwa kana uchiita zvinhu tanga wafunga the consequences yezvinhu zvaunenge uchindoita usati waita zvinhu even kuuya kwamuri mubvunze usati waita zvinhu tanga wafunga. Alright, the most important questions ndakunzwa imukoma Crissy ndoda kuti mundipindure mirai guys patience hatisi kumanikidza vanhu ende 1 2 hatisi kuda kuputsa vanhu pano hatiputsi vanhu hatimanikidzi vanhu but pane sevanhu vakuru isusu patinotoona kuti apa pari kuita pride but vanhu vandanana tiri vanhu vakuru isu hatiudzigwi totozviziva tichiona kuti apa paita pride apa umwe atogumbuka saizvozvizvi chokwadi chiripo Crissy uyu atogumbuka kuti nyaya auya palive that is the truth kuti auya palive ndochokwadi ichozvo icho hatimaona handina kugumbukira izvozvo nokuti ndandakatozviudzwa kuti zvichaitika saka hazvindigumbure because zvinhu zvandagara alright ndipindure mubvunzo muviri ndine mubvunzo 2 kwamuri guys mirai mubvunzo yangu unongoda yes or no hatisi kuda nhoroondo yes or no ndida kutanga newe Alice murume wako uchiri kumuda here ndoda kuti ufunge 1 minute 30 seconds unudze zviri pamwoyo pako tozotaka kugadzisa zvimwe zvataonawo zviri pauri kana zvabuda musarudzo zvafanana andika ndoda kuti unyatsa kufunga kuti upindure mhinduro yako wakaisodzikisa pfungwa yes or no usandipe but svikaso ndokoda yes or no murume wako uchiri kumuda here right mukoma Crissy mukadzi wenyu ushu muchiri kumuda here no ndoda kubvunza ifuti 30 seconds munyatsofunga mukadzi wenyu ushu muchiri kumuda here no ishu iri kungoita kuti tirambane SIS MELLY imwe chete kubva pokutanga zvinhu zvatiri kuita shamwari tavanhu vakuru let's sit down totaura tichienda mberi usafunga kuti unondiwachisa kana kuti unoita sei tanga wafunga zvauri kuita right kana zvadaro wochizoona kuti uri kuitei SIS MELLY I have lived nemathreats kuti ukaenda kumunyai ndoda kutodai ndoda kuenda kufacebook ndoda kudai iko zvondiri kuziva chazoita kuti ndiende kumunyai ndiye ndamuudza kuti aiwa hatifaniri kuenda kana mukataungana ndandisitorina nhamba dzemunyai akambondia
ndikatodziya ndichiti inini no zvinoda kuti titange tanyatsofunga mukoma Chris inini handi munondirespecta here hanzvadzi Chris hanzvadzi handi munondirespecta mukoma Chris saka ndanichikumbira sasisi venyu ininika ndozati makagumbuka pane zvakawanda from what you have said tivanhu vakuru ndongwana vakuru ari comment section obvumirana nemi from what you have said tatoona pane nyaya pane a lot and one thing chandafara ndechekuti Alice achiuya pana totaura kuti ini ndine kudisrespecta ndinomuita asi ndinokumbira regerero every time kureva kuti anogara achidisrespecta every time anotozviziva itoriwo weakness itori paari antika magumbuka ndizvo zvaanotaura mukoma Chris amuda kumirai ndikudzei hanzvadzi yangu hapana pamuchafa mukadzi makaona mukadzi ari perfect hazviitiki izvozvo antika tekumbirawo kuti mutitenderewo kana zvichibvuma one more chance chete mukadzi wenyu achiri kudai one more chance timboitawo china chedu nemukadzi uyu tiri toga nevamwe nemukadzi uyu chete then you mozoona kubva ipapo kuti pane change kana kuti hapana kana pasinawo change then you are free zvamuri kuida right now vakadzi munotiziva tinotaura zvimwe zvinhu tichingotaura tisingareve tichiti tukutukana nevarume imi varume zvichitogara mamuri animaona because tinogona kuti right now mupei mari atange business handi mazviona 500 yacho naiyo kana 1000 atange business imoti mari handimupi animaona but iye ari kuti munhu wangu ndomuda toda kuti mese muve sure kuti aiwa tichada takurambana zvakanaka antimaona tachikumbirawo a chance nokuti even ikano yenyamuri kutaura ino hayo kuti maybe makaudza vana CJ vanhu venyu zvimwe but imi mukati memwoyo wenyu kalove for Alice muchinako unhu wake ndo wamusiri kuda inzwaiwo zvabva kune nyaya ndoda kuti mundiudze kuti unondozvisunungura network yawe getting network yenyu yakunetsa mati munyaya yadi ati mangwana ndiri kuenda kundopira nyaya ise kutaura kwamaita shoko harivhikwi ndoda kuti tibate pokuti shoko harivhikwa which means shoko kana raenda haridzoki izvi zvindozvo zvandaizama kuavoida zvakakuita izvezvi zvisimeni ndozvo zvandaizama kuavoida muchiona ndisina kana kutora nhamba dzemunyaya zviri serious. This is what I was avoiding because ndinoziva kuti tikangoenda takurosa takuenda kumwai zvinenge zvatopera izvozvo ndo zvandaimuudza kuti usati waita chinhu tanga wafunga kuti uri kuitei makonsekwensi acho ndari ndozvo zvandaiavoida zvisimeni. Saka ike zvino nhasi munyaya inzwai I can send you audio yabva kuna ambuya zvavataura ende nezvandapindura I can send you nhasi zvinhu zvaitika nhasi iye I don't think kuti anga achizvitora serious kana kuti chi anga asingazvitora serious ende pese pandaitaura nemunyaya ndanga ndakamanibloka tichitaura ndaiti ndikatumira audio kumunyaya ndomutumira zvataurwa nemunyaya ndomutumira even today ndaifunga kuzviita izvozvo but ndati no regedza ndiite sei regedza ndigari ndakamubloka maaudios abva kumba kwavo haasi kumaziva inini ndindaudzwa zvikuti saka ndiri kubvunza rini kuti saka munozvigadzirisa sei. That's why machinzwa ndichiti before you do something tanga wafunga kuti makonsekwensi zvacho ndeapi. Even munin'ina wake ndamuudza ndikati zviri kuitwa nasisi vavatange vafunga vasati vaita zvavari kuda kuita ndakazvitaura nezuro but iye nokuda kwokuti anonge achifunga kuti I am on top haana zvaanondiudza. That's the reason why muri kunzwa ndichiti zvinokonzera depression to a man kuvarume ndo zvinoita kuti masuicide aitike izvozvo because you are trying to show someone kuti no shamwari kana uchibva a pana A unoenda pana B iye anobva pana A atienda pana D. That's wrong. Right. Alright. Kana masimbiro ekuti azvichaiti because shoko rafamba raenda kufamily raenda kumunyaya raenda kupi kuti hapachisina zviripo sekutaura kwakaita iye Alice tichigara nekumba kwedu handiti saka zvinoita here hanzvadzi kuti titaure nyaya yekuti mumupewo something atange life yake zvaari kuchema kuti muwanewo macertificates. Right. Sisi Melly, this is the thing. Issue extortion haisi right. Haisi right. Because kana kuchinzi unofana kundipa something kuti nditange life yako
Kwazviri kubva zviriko here kwamunoda kupiwa kwacho. Ngatimbotarisai ipapo. Kwazviri kubva zviriko here. Iyo mari yacho. SIS MELLY andingangomuti. SIS MELLY mari yandakatokupa ndakatokwereta. Ndichiri kutobhadhara mari iyoyo. Izvo zvanzi ndatopedza kuibhadhara. But ndikutozonzi unofanira kutobhadhara mari iyoyo. Ito ndichiiwaniki. Ha? SIS MELLY dai taita tichifungirana. Kunyatsofungirana kuti uyu wangu akamira so, wangu akamira so. Tingadai tiri kuwirirana tisina kana problem naAlice. But she thinks for herself only. That's why makazonzwa handitakuudzai kuti ndakataura kuti mumba imomo hamuna chinhu chaundakuda kutotanga zvinhu zvangu. Mubvunzei kuti anga ati chii ipapo pandakazotaura izvozvo. Haasi kutaura point iyoyo, haitaure. Hazvitaurwa izvozvozvo, zvinongotaurwa zvokunzi no akazongodai akazodai. Pane zvinhu zvinotrigger ma-speeches. Saka muchizoona that's why muri kunzwa ndichiti tava vanhu vakuru. Hatisi vana vadiki vokuti kana kuti unongonzi munhu atotaura zvinhu. No. Hamena kuti kakangani. Ndichimuti no. Ungaenda kura kwenyu kuti paita nyaya here. Hazvisi. Ataura kuti wakapusa stereki ndoda kuudza baba vangu zvaurikuita iwewe. Wakapusa stereki baba vangu vachakusota. Mune wacho akati vabereki vanopinda papi. Anosvika pakubvunzwa zvakadaro nemunin'ina wake. Vabereki vanopinda papi. Why are you doing that? Ndikamuti no. Vabereki havafaniri kupinda munyaya dzemumba medu. Why are you doing this? Pamazogara mesa pamakamada nangu yakareba sei paFacebook wako. Mati Pamazogara mesa pamba makamada nangu yakareba sei paFacebook. Hello? September. Makada nachi? Last year. From last year September. Last year saka makama mukazogara mese gore rino iri. Muna from March, April, May, September, October, June. Saka makaita 6 months mchidanana. And past 6 months idzodzo SIS MELLY. Zvinhu zvataingotaura zvakawanda. It was about business. Business. Futhi ndozvo zvazvingoro mupfungwa dzangu ndichiti I want kuti tiite business. Even pandakati nini ndamutumira mari ndichiti rarama sendisi. The idea was chihasela uri ikoko ini ndichiunganidzawo mari kuno. Then ndoita sei to pandinouya kumba tinosvika tichiitini something. That was the idea. But she never saw it. She never saw all that. Even pandakabva mukamubvunza kuti zvii zvatakaronga ndichisimuka pamba anokuudzai. First thing chandakataura kuti ndiri kusvika kutengera motikari yanga isiri yangu yanga iri yake. Ndikatomudza ngati handidi motikari. But ipapo ndo pandinetsawo ndawawo panyaya yemota apa chinzi kainzi ndoda kutengera motikari. Saka maipromisera motikari musingadanani. Right. SIS MELLY. That's why there are a lot of things zvokuti imimi magonzi ndakamubloka. It's as if ndakamubloka munacho. No. Because munhu wese audzonzi ndakamubloka andoti ndakamubloka munacho. But izvezvi ndiye kutoti motikari yaita zvaita ndikubatirwa mari zvishoma nezvishoma motikari yaita chapera kubhadhara. Aizviziva. Then why is it all of a sudden because nautaura kuti ndakablokewa haana kana kunditumira mari yakatsvaga here nti ndeye October uno atanga
business muna August kati ndoti kutanga kwa 1 September atanga business. Why is it ike zviundu kunzi ndine mhosva yangu iri paki? Have I not been trying as a man kuti ndimusupport? Have I not been trying as a man kuti nditi ngativake upenyu tiende mberi? Right, Alice. Another Murume wako uyo wakaudza murume kuti kwaenda kumunyaya unowadza kuti kwaenda ndichakudi zvino wakatoendawo kumunyaya ikuya zveshuwa saka poitwa sei apa munyaya akatoenda kuna baba wako poitwa sei naye Alice? Hello, tiri kunzwa. Yange yambo ina ndina kunzwa. Ndati wakati kune murume wako chindaunodza vamunyaya kuti sadida ndichakudi tirambani. Ivo vakatozvitorawo murume wako kana nazvo kumunyaya akanovaudza kuti takurambana. Sapo gadziswa sei apa? Simere pandaka pa Network yake kunesa. Sisi Melly angu yende dzanga dzinaba. Ndingangotanga here nekuti pamunhu macertificates naisisi Melly. Ndingangotanga here nekuti pamunhu macertificates. Azvitembe dzangu adzina. Ipamunhu macertificate akuchena. But audio kuti ngatiseparate ndakutumira audio tangati ndicharisa uchindazwa zvandidecide ndazongodecide kuti separate ndakutumira audio iyo. Inini sisi Melly ka audio ndakutumira zvimwe zvinhu ngatanga afunga ataita tavanhu vakuva handisi mwana mudiki kuti ndinongonzikana kuti ndinongodecide kuita zvinhu. And the other issue ndipo ndakamuudza mafamily secrets edu shamari kumba kwedu kuri kunetsa zvakadai right, then pafacebook wako zvitaura nokuti uri kutsvaga kuda kundiwachisa wapedza kuda robva kuti handinokuda rudo here mubvunzei kuti kana even zvake pane chamambonza chandataura chakaipa chake nini zvekumba kwavo pane chamambonza chandataura inini. Why is it that the guts rokusikotaura kuti ndikutaura zvekuma kwenyu? Why? Kumba kwacho kwaari kuda kundoita muroore unosvika uchinzwa kaita sei? Ha? Pakaipa saka naye Alice poitwa sei zvapari kunzi shoko rafamba kuenda kumunyaya kuenda nokudzoka poitwa sei apa? Naye Alice timbonzwawo kwauri. Handisi kunzwisisa Simeri because ndakuti play audio ndakutumira ndi akanga anditi ngatiseparate. Waisa kupi audio yacho? Ndakuisira pa namba dzenyu. Alright. Sisi Melly. Audio iyoyo yakatumirwa after 1 hour of phone call. Audio iyoyo yakatumirwa after 1 hour of phone call. Saka muri kuti imini mukoma Crissy muri kuti poitwa sei ndoda kumboplaya audio batai makada kutoona ndinoplaya. I think Ai vana vainzwi nokuti mirai ndikudonhedzei ndokufanira ibheki mirai ndinzwi tinzwe audio yacho ndokufanira ibheki. unotadza kufona because environment handiri right. Ndanga ndichida kuudza kuti handizive kuti chii, but one thing is for sure unozva ndinoramba ndichingostresseka nenyaya 1 about us. Nyaya inondistressa ndeyekuti zvinhu zvacho zvese Alice unotaura kuti hauzive kuti unenge uchirwadzisa munhu. Even ndikakuudza kuti izvi zviri kundirwadza izvi iwe unochitaura kuti handizive kuti ndiri kukurwadzisa, but time yaunoita zvinhu izvozvo unenge uchitotaura kuti hana basa nazvo zvakangofanana. Saka zviri kundiremera Alice to make a decision. Handidi kunyepera kana kushanda kwakundiremera ike zvino ndakutotadza kushanda. Saka I think zviri nani ndikaseparata newe, rega ndishandise word iroro kuti tikaseparata zvinenge zviri nani because
ndinokutya ndochimwe chinhu chaunofanira kuziva Alice. Ndakukutya, ndaimbokuda but kezvo ndakukutya because of the things zvawakataura chokwadi pamberi paMwari. Ndinokutya kuti saka izvezvi what are you capable of, kana kuti nekutaura kwawaita kuya zvii zvaunokwanisa kundiitira kana kundiita. Ndakutya, kutotya chaiko zvokuti kana kuri kuti tinodzokerana ndoda kuti uzive kuti tichidzokerana nokuti ndinokutya kwete nokuti ndinokuda. Saka it's one of the things zviri kukonzera kuti even pawakanditi tadzokerana hauna kudzoka nemwoyo wese. That was one of the reasons dzokuti ndaitya. Even zvinhu zvaunotaura zvinhu zvacho ndinototya inini pachangu ndinotya because handina munhu wandinokwanisa kuudza mashoko awakandiudza, especially zverufu kana zvekublackmaila zviya. Inini hangu handizvigoni. Chandinoita ini ndechekuti munhu anofanira kungova munhu iye ari munhu, ini ndongoitawo zvandichiita iye achiitawo zvaanoita. I don't need kuti ndiitire mumwe munhu utsinye nekuti kana kuti ari kundirwadzisa kana kuti ndanchimuda saka achandida kana kuti no, I don't do that. Ndinongozvikomboza ndova inini then ndokufambira mberi noupenyu. But iwewe it seems senge ameno kuti unenge uchifunga kuti kurwadzisa inini ndiko kuti zviite right here. Because even now handizivi pawaiti ndiko kuti mwoyo wangu usununguke kana ndikaitawo zvandinenge ndaita. Izvozvo handitomboziva kuti zvii zvaunenge waita ende handizivi kuti zvii zvinoita kuti mwoyo wako usununguke ende handidi kunyepera Alice. Ndo zvacho zviri kuita kuti ndikutye. Ndinokutya Alice, handidi kunyepera zvokuti izvezvi. So I'm telling myself kuti whatever that is coming my way handinei nazvo. I'm even prepared kana kufa chaiko I'm prepared for that. Nguva dzakawanda ndinochema ike zvino ndirikugara ndichichema. Chinondichemedza ndoda kuti uzive chinhu one, rega ndikupema zvinhu zvakati chekutanga chinondichemedza ndechekuti I've been trying to get married zvichiramba, ndotozama kuita mhuri zviri kuramba, ndochekutanga. Chechipiri, vanhu vandinosangana navo vanotora advantage izvandinenge kana kuti yemwoyo wangu kana kuti yerudo rwavandovapa. Vanoona senge ndiri stupid here, senge ndisingazivi zvandinoita. Of which inini ndakakura ndiri munhu anoenda kuchechi. Chero pandaikura pese ndaiudzwa kuti usaitira umwe munhu utsinye. Zvinotondirwadza kuona umwe vanhu vachibatwa nevarume vavo rafu. Saka inini pandoti kana ndine munhu ndinomubata zvakanaka iye otora mukana, zvinondirwadza, ndo zvinondichemedza. Ende chechitatu, mhepo dzinosimudzwa against my life ndo dzimwe dzinondichemedza. Zvinhu 3 izvozvo ndo zvinondishungurudza. Then kana ndati inini ndiri pauri ndiri kuzama kurwisa zvinhu izvi and you go against inini uchitsondora mweya wangu, ndo zvonyanyondirwadza pauri Alice. Tsondora mweya wangu pandinozamawo kuti nditi Alice zvakati unototaura kuti handina basa nazvo ndikoko chero zvavafunga. Those words hadzitaurwe nemunhu anenge achiti ndinozoda munhu wekuti tidzokerane. Zvinoitwa nevanhu vaya kuti ndinongoti zvawaitaura zvazvo kuti kana pasisina zvinenge zviripo I can do anything, kungoti ndingokurwadzisa chete. Mashoko iwayo Alice ndo ari kundirwadza pauri, handidi kunyepera. Chero vana mama vakataura vakati Alice achinja, but ndivana mama vataura hausiriwe. Zvekare ndivana mama vari kutaura iwewe wacho hausati wachinja. Because at the end of the day ndinenge ndiinewe, ndinenge ndisina vana mama. Zvinondirwadza izvozvo. Every day ndikangotanga kufunga kuti saka ndiri kuenda kumba kwekuti tinosvikotanga kunetsana, mweya wangu unopera, simba rangu rinopera, ndinochema. This is something chandoda kuti ndikuudze chiri kuitika kwandiri. Ndaikuda Alice, wega wakazviona. I don't need to tell you anything about it.
but wakasvika pakundiudza kuti dai ndaikuda ndaita ichi dai ndaikuda kuratidza kuti wanga usingatooni kuti ndinokuda wanga usingazviona zvakandirwadza Alice handidi kunyepera ndaida kukufonera kuti ndikuudze zvino nezvaAlice ndaida kutaura newe ndinyatsokudza zviri pamwoyo pangu especially nyaya yekuti Alice ndiri kutya kutokutya chaiko chaiko iyoyo ndo nyaya hombe iripo zvekuti izvezvo handizivi kuti ramangwana rangu rakamira sei handitomboziva Alice handizive zvangu ndozvandaida kuudza audio ichitanga ati zvoni ndanga ndichitraya kukufonera akatraya kundifonera then pana ndiri panga pasingaite pana muzoti nozondifonera after 30 minutes saka apa paaudio kwekutanga kweaudio ati ndanga ndichida kukufonera but ndogona kuzotadza kukufonera nekuda kweenvironment yandiri but pandataura nyaya yeaudio ati audio yakauya mushure me1 hour call hanzi audio yakazotumirwa mushure but zveaudio ezvo kuti zvakazouya hazvo after 1 hour tasviwa asi iwewewo pane zvekutaurika muaudio. What do you have to say about that Alice? Ndoda kuti ndine zvandikufunga but ndoda kutanga ndanzwa kwauri Alice panguva ino ikauda kubatsirika. Be honest my sister, be honest. Kana uine pane era we can help, we can try to titsvage kutono even muchida mamessage andaidita sorry ndakamita sorry kakawandisa Chris achiri kueurope akandiudza kuti Alice aichema ari pakopa video call aichema kuti ndinokumbirawo kuti usazondisiya ndinokumbirawo usazondisiya ndizviri pandiri zvinondinetsa ndokumbirawo usazondisiya Alice ndakamita this week patatozodetsana more fire papa zvekutozosvika munyaya ndakamisira muaudio message ndichitomudza kuti Chris waindichemera uri kueurope kuti ndisazokusiya chero iwe ukandiramba ini ndicharamba ndichikuda handisi kuzokusiya sematauriro awakaita but kana uchida munhu you don't abuse them Alice zvakabva zvatoita wese kusvika panyaya iyoyo haana kana kutomboitambira sori yacho zvachose nyaya iri tricky mami from a man's point of view mukuti chini nyaya but mainzwa tungoti pane miscommunication apa sisandisi wane information yavasunyatsobudisa kuti kudaro alright amen but ndikunatsoti information esisandisi vabudisa yese right regai nditore mukomani ngiri hey whatsapp yangu SIS MELLY ndipei Crissy uyu no imbomirai guys Crissy ane mukadzi whatsapp yangu Crissy ndipei mukadzi SIS MELLY pakaipa right anzvadzi Crissy hello muri kuninzwa foni yenyu yenda volume pasi right ndoda kutite so because apa pakapa truly speaking guys ka nditaura izva munoda kana kudika but ndoda kutaura maonero angu panyaya iyi chaiko chaiko baba ava vaida musikana ushu baba ava vaida Alice ushu chaiko chaiko but songe vakadzi mongozivawo sometimes tinobhayiza ende Alice wacho aritotaura ega kuti ndaitobhayiza ndokumbira regerero ndobhayiza ndokumbira regerero but Crissy anga asingazotorori mari regerero rwangu handiti baba avaida Crissy iye mutomunzwa achitotaura even musikana hanimaona so pane I think pane case yekuti pamashoko apa pane mashoko mamakataurika evanhu vakarwadzisana zvandiri kuona but that portion kachipo mukoma Crissy makabroka mukadzi wenyu nesuro handiti Alice mira ungachitoka block nesuro namukoma Crissy mukoma Crissy na Alice ndoda kuti alright tazvinzwa asi ndoda kuti mupretende kuti isusu hatipo panapa ndoda kuti mutaure muri two makabloka nemimi but nhasi mukozotaura bhozi mwari pane mifoni ndoda kuti mutaure nemuri two apa isusu pretendai kunge tisipo tauranai muri two maflows ese maflops enyu ese mukoma Crissy muri hadzadzi yangu handika
Alice uri nini na wedu andika taura nei zvese udzanai papa zvinadzikwa nemati kwaitika zvinonaka kwadzikwa nemati naye kuti chokwadeni unomona ndinoti mutaura nemuri tu taura naye apa Alice mukana uyo taura nemurume wako bamnini Chris taura nemudzimai wenyu isusu just pretend kuti atipo hatina kuteerera taurira naye apa ndinchitaura nezve whatever zvamuda kutaura nemukadzi wenyu taurai naye whatever zvamuda kutaura if that is going to zvese zvamuda kutaura ipapa ndomukana chitaurai naye because ani nyaya yake kumunyaya ishu iripo ndeyekudai usonga naye Alice ukatora mvura ukairasira muvhu how are you going to take that water back uisa mujagi mayanga iri kana kuti mukapu mayanga iri ukatora mashoko that's why muri kunzwa ndichiti paunonzwa ndichikuti ndinokutya mashoko okuti unorelease nguva yacho yaunenge uchataurawo ndichikuti aiwa Alice hautauri uchidai hazvitaurwe seizvozvo iwe uchitaura kuti hazvina kana basa izvo atorarwadziwe ndiani ndichikuti aiwa Alice ndakasvika pakukuudza kuti Alice you are now breaking my heart kangane ndichikuudza kuti Alice what you are saying you are breaking my heart Alice you are breaking my heart if I go this way I won't turn back to you ukati handina basa nazvo ndikoko chero zvawafunga I don't know how many times ndichikuudza kudaro kwangu kusagonawo here kukutuka kwangu kusagonawo here kukuudza mashoko akurwadza ukabvunza munyai nhasi ndavatumira audio ndikavaudza ndikati sekuru hondo yataurwa nemuzukuru wenyu achiti ndiri kutotanga ndoda kuramba ndichikurwisa ngaasazviita nekuti at the end of the day ndiye anokundikana because the way yauri kuita nayo you want to fix me but chinapuraiza kuti how can you fix munhu wokuti wewe ndinomuda why uchitadza kuona kuti munhu uyu ndinomuda saka kuti ndisamufixa angatigadzirisa kangani Crissy ngatigadzirisa uri mukutsamwa makaita sei there are words dzokuti idzi handitauridzi why because ndakakunyorera message unapo pane 2 days ndakakunyorera message ndichikuti ngatigadzirisane ndinokuda handisi kuzombokusiya ndakanga ndichiita noise here ukapindura uchichi ukati handichada chero ukaenda kun'anga chero ukaenda kumaprofita kuti ndidzoke handichada audio yacho kuti chero ukaenda kun'anga chero ukaenda kumaprofita handichada ndakakupera zvakanaka zvine peace ndikatokunyorera message yakanaka hombe zvototi message unogona kusenda even unakatoierengerwa zvakanaka ndikakuti handisi kuzombokusiya because wakandizoti ndisakusiye chero zvikadii inini handisi kuzombokusiya paimboti undipindurawo mune zvakanaka pamessage iyoyo wakateedzera moto ndati sei ndakati handichada hauchada zvinhu zvandinoa kuti iwe ndounenge uchingoti hauchada ini ndinongoti ngatigadzirisane une musi here Crissy wakamboti ngatigadzirisane kutaura chokwadi unawo here saka ene uchinzwa ndichikuti Alice mashoko aunenge waburitsa haadzoreki iwewe chauri kuita nguva yaunenge uchitaura zvinhu izvozvo unenge uchiti ndikoko kana ndakuti chamwari nekuda kwezvawakataura uri kuti iye zvinoka kana ukateerera kana even mamessages awakatumira wakataura kuti unobatirira panyaya 1 why usingagone kuregerera ndikati aiwa mashoko awakataura mashoko awakataura Alice ka unozakana nazvino ndinoseka dzimwe nguva ndinozviseka so kuti but ndinganyatsokutadzirira ichezvo chaizvo apo ndinoda kukufixa but kukufixa wewe kwauri kuita hausi kutombokuona iwewe uri kuti ndiri kukufixa nokuti ndakupa mari yebhizinesi chizvionera ndokukufixa kwandiri kuita nditi ndopandakakuudza zvakanaka tindibatsirawo ne $30 yefood aiwa
handina mari yechikafu maichazoiwana January ende ndakatonyora kuti ndinokudzosera hako mari yako kana uchizoida patishashare anyamboti ndipe hako for free because wanga wagara utaura kuti hauchandida saka ndakatokukweretsa ndikati ndipo chimigamo 2 months dzasara idzi kuti ndionewo kubatsirika pandinowana mari yangu ndinokudzosera hako mari yako. And besides kunduza kuti let's separate takanga tisiri kutaudzana Chris paWhatsApp ndinda yekutanga nguva dzese after 2 weeks ndindozokutanga ndotokutaudzani pandinokutaudza kuti ndipindure zvakanaka inoguma ingorohondo tonyararidzana futi after 2 weeks ndindokutanga iwe wanga usingatangi ndindaitongokutsanga ndokunyorera message ngatigadzirisane ngatigadzirisane ona indo vamwe vanogadzirisana vane mudzimba dzavo ndanyanyotadzeiwa ndibata nechikomba here chekuti unobva watonditi handichakuda ngatigadzirisane inobva yatoita nyaya inopera irohondo toita futi dzimwe 2 weeks tisingataudzani ndozvaitika tanga tichitaudzane taura chokwadi mameseji ako avandinyora kuti usanditaudze ndinawo ndokusiya usanditaudze unotarisa kushanda imbomira kunditaudza imbondipa nguva tanga tichitaudzana naye Alice pandakasvika pakuti imbomira kunditaudza wanga wati chii ndanga ndisina here kukuudza kuti Alice mira ndanga ndisina kukuudza here kuti you are breaking my heart ndanga ndisina kukuudza kudaro ukati zvona usasanditaudze ndozvandotanga tisingachataudzani pawhatsapp apo taingokona uri ndichigara ndichikudembera kuti Chris ndatosowo mavideo calls ataiita musi uno ndikakunyorera futi message ndikati ndokumbirawo kukufonera handiti ukabva wandifonera but yakapera futi irohondo mufungako pane ndatonyorera ndikukumbirawo kukufonera chinenge chitori chisuwo ndichitokusuwa ende vanhu vangagona kuti hanzi zvoni ndaikutorera advantage ndinokutorera advantage wakandiwana ndichishanda Chris mufungako nditoriwo nemasavings angu handiti kwete kuti hanzi ndaikudira mari kana kuti chii ndakatosevawo almost 2000 US ndichitozvishandira ndiri pabasa ndikasiya basa ndisinombodzinga saka vanhu ngavasiye muromo wekuti ndaikutorera advantage. naye Alice ndoda kumbokubvunzawo ini zvinhu zvandiri unoona ndopanoita kuti nyaya yacho isagadzirika because unofanira kutarisana nezvandabvunza noti kuti unotanga kutaura zvimwe zvese izvo a very simple question pandakakuti inini imbomira kuti ngatimbomira kutaudza yanga isiri nyaya yekuti ndandaita madhesi ndichikudza kuti you are breaking my heart kusvikanda kuti aiwa Alice ngatimbomirai kutaura tese handizvo here ndizvozvo ndopatarega kutaura tese right wakazoenda kuna mai junior waitaura kuti hatina basa nazvo zvochero zvawafunga because inini ndauda kutokuexpose ukazotaura namai junior vakataura newe zvine sense ukatarira madays iwayo mai junior akanditi no ndataura nasisi chigwadzi chidzokera naye ndikati alright it's okay ndakudzokera kuna sisi vakaramba vazoteerera magi kuna mai junior vakaramba. That's the problem yawinayo Alice. You think your only version is the right one. Wakatondititenga magi ndiyazi kuti ndikunzwisise. Ungangoramba kwaso kuzviziva. Unoza kuti akandiudza kuti chii? Akandiudza kuti pamukuru munofana kuwirirana. Pamukuru munofana kuregerera sisi. Vapei last chance. My junior vakandiudza the same. My junior takatoita a long call tikataura ndikati aiwa ada kudzokera kumunhu ukati ndachinja kanyaya kadiki wakatoti why usina iwe unofana kutoenda kusaidi rangu why usina undisapota ndikati no uri kukonzera kurwisana pakati pangu nevamwe vanhu ukati inini ndakuudza kuti usaita izvozvo zvinondi unenge uchiafekta inini iwe zvikanza zvina basa ukandita zvina basa saidi kwangu inini ndiri kuafekta ndikati wai usingafilewo kuti ndinenge ndichirwadziwa inini saka ishu iripo chaiyo chaiyo unoziva kuti ndechi ishu iripo chaiyo chaiyo ndeyekudaiwo so the same thing chaita kuti tive pano the same thing chaita kuti tive palife ndakuudza inini kuti don't do this ngatigadzirisani pachena ukati nekuti waenda kumunyaya
handisisina chekunyengerera. Saka I'm surprised kana wakutaura kuti zvepavanhu kuti murume wangu ndinomuda iwe usina chekunyengerera. Ndozvazvo zvapendichitaura kuti Alice unobotanga wanyatsogaya kuti uri kuda kuti chii, because kana usina chekunyengerera why do you come back uchitaura kuti unondida? That's why wanzwa pakutanga ndataura ndikati Sisi Melly handina zvekutaura. Unoziva kuti nemhaka yei I wanted to take the blame yezvinhu zviri kuitika. Ndotora blame yacho inini ndoti okay I am the one who is wrong, ndobva ndasiyana nazvo. Apa wauya uchitaura a version which is different. Waudza here vanhu naye Alice kuti pawanga uri kuJoburg pandakakuti tora $60 ubhadhare rent kuti ndaenda kuti inini mari handikwanisi kuitumira musi wa1 yerent ndinozoitumira musi wa4. Wambova here izvozvo? Musi wa4 wacho ndikakudza kuti ndinomira ndiri muno muJoburg. Musi wa4 ukati murungu acho handisi kukwanisa kuwana mari, atora mari yake yese. Ndakakuta kuti ndinomira ndiri muno muJoburg ndikatogara ndiriko kuJoburg ndikasadzoka kunoku. Ukazwa nditi mari naifunga kuti pamwe haasi kubata yese but abata yese ka1. Hai Alice, handina kutaura here kuti sanobhadhara rent imwe handikwanisi kutumira mari musi wa1 ndozotumira musi wa4. Handizvo zvandakataura here. Wakadaro ndikakuti ndinomira hani ndakatomira ndobva wazofona ukati murungu acho haasi kukwanisa kundipa mari. Kana ndakadaro handizvo here zvandakaita. Kone ndaramba here ingada waudzawo kuti ndikazvitsvagira mari kuno kuZimbabwe handaumboramba here. But okay, but unoziva here kuti during that time wakataura mashoko okuti wangu munyama wei wokubhadhariswa mari. Ndikati aiwa uri kundijeka, mari inobva musi wa1 ini ndokupa mari musi wa4. Ukati inini mari yangu yandatsvaga inini unoda kundikubhadharira rent. Ndikati hausi kundibhadharira rent, uri kudzorera mari. Ukataura zvakawanda kusvika taenda kushamwari yako. Shamwari yako ikasvika pokuti wait, takaenda kushamwari yako, shamwari yako ikataura kuti apa uri kubhaisa, why uri kutaura nyaya dzekutaura idzi? Iwewe ndiwakaudzwa kudaro. Hapana kumbopera nguva ukatanga futi kutaura. Unoona kana uchitaura ndakambokuudza ndikati the way inotaurana kana kuti yamunoita paFacebook yayo uchishandisa post account haisiri way yaunofana kutaura mumba kana uri mumba nemurume. But that same language yaunoshandisa paghost account rako ndo same language yaunondishandisa kusvikanda kudza kuti azviite. You can't tell murume wako kuti hauna zvaunondiudza munomba, saka iwe unotaura zvinhu ini ndakanyarara. Saka ishu iyoyo handisi kunyepera, iri kukonzera kuti even tatsawazoona ndazoti ndinokutya, because kana uine ghost account you can say anything, you can do anything because nobody knows who you are. But hazviitike kana ndikakuudza kuti nyaya yekuti unenge uchiti ndikoko handakana basa nazvo, iwe ukati aiwa ndakambozvitaura ka1. Ndikati wakazvitaura but uri kuzviita, that's the problem. Haunangozvitaura chete but wakatozviita, ndo zvawaiitoita chaizvo. Then kana kuti ndati ini chamwari zvako hanaichai, kana ndakuudza kuti ini hanguka ndaaright because kuramba uchitoita zvauri kuita izvizvi ndinopinda padepression. Then the next thing, what do you say? Katigadzirisana. Nekuti uri kuona kuti patinonyetsana pepe unodzosa futi nyaya dzekumashure zvese, nyaya dzese dzanetsana nhasi unodzitora futi dzosa futi naye Alice tosingangonetsani nenyaya ya1. Haisi nyaya ya1 here yachechinza, ingori nyaya ya1 nyaya chete. Ikazvino ndakakuudza ndikati Alice kana uchita zvinhu tanga wanyatsogara pasi, wanyatsokufunga kuti but nestep yandatora iyi ndiri kuenda right, ndoda kumbokupa
kukubvunza ukagona undipindura this question then I think tinogadzirisana. How are you going to fix nyaya yekumba kwedu yaunoziva iwewe yandakakuudza inini tiri tu vauya nayo pachiki igadzirisa ukandiudza kuti unondida kuti ndinokwanisa kuifikisa patapo wati hauchandida ndowatobvunza ukati no. ndati ishu iyi unoigadzirisa sei? inongonotaurwa unongodzokera sekuenda kwaita shoko rekutanga. uri kwanga waichisi shoko harivhiki wanga wachitaura kuti iwewe zvauri kutaura wakwanise kuzvipikisa. kana iwe wati hauchada ende wokuti hauchada wakanga wakazvitaura kudhara una kutanga kuzvitaura nokuti ndazo usanyepera vanhu kuti hanzi ndakupa puresha yekuti ita handichada because wakanga wakazvitaura kudhara odhiya ndasenda iyo yekuti hanzi ndazodecida kuti let's separate. ndanga ndichimbofunga but zviri kundikurira ndazodecida kuti let's separate. ndeyanodhara mama wachiripo akufona kukumanyeriso ndikakuzoenda wakarekedza mama kwamai junior handisi kukwanisa kudaira iko zvine zvikanda svaka mai junior muzofona ndopa wakati handisi kuzokwanisa ndopa wakasenda audio kuti handisi kukwanisa kufona nekuda kweenvironment yandiri but ndazodecida kuti let's separate ndeyekudhara audio ye ndezvarini naye mama wachitoripo nofunga 2 weeks ago 2 weeks ago vakaenda rini? ndozvakutaura kuti pawakaisenda iyo hausi kuziva kuti pawakaisenda ndakakupindura kuti chii ndakapindura handisi kukwanisa kudaira foni ndiri kuperekedza mama kwamai junior wadaunauya kwamai junior wakaenda kumusha iyoyo audio wakazosenda kuti maybe ndinogona kuzotadza kukufonera nekuda kweenvironment yandiri ndanga ndichida kukuudza kuti ndambofunga but ndazodecida kuti let's separate. Aparutaura zvemunyaya ndezvemarumwe zuro aparutaura zvinhu zvewikira chabaiwo kana upiri musi wa2 or 3 October mwedzi uno handii ndo pauri kutaura but zvemunyaya ndezvemarumwe zuro but wanga watotaura kudhara kuti let's separate. watombouza hanzvadzi dzangu kuti ndikuda time right. Why ndakaita izvozvo Alice? Because nyaya inongori 1 usati waita chinhu tanga wafunga kuti uri kuitei. Saka ike zvino handiti uri kuona kuti ike zvino uri kutaura kuti even zvandataura zvekuhama dzangu watotaura kudhara kuti haundidi saka there is no need yekuti ndizvicorrect but uri kubva mukuudza vanhu kuti ndinomuda murume wangu inokubvunza kuti how are you going to correct? ndati kana uchindida ndinokwanisa kuzvifikisa ingandataura kati zvinhu 2 ndati kana uchindida ndinokwanisa kuzvifikisa but wataura kuti hauchandidi imbonipawo solution unozvifikisa sei? aiwa ndozvandataura kuti kana ukati unondida ndinozvifikisa. ndomochitaura statement yekuti unogona kungoya uchizvita in person unogona kungoya uchizvita in person tongoenda tese kumba unotaura kuti ndakazofunga nemukadzi wangu kuti agadzirisana but iwe wakanga watotaura kuti handichada ende wanga uchitondisafisa kutoti zvona handina kana chandiri kutombokupa because handichada ndikatombokuti kristiisezvona ndiri kuita here ndiri kutoitira inini newe kuti paunosvika ndakaunganidzawo maybe kamari ndiine something handiti ndikatokudaro ndikandikutoita business nditoshandawo kuti ndingasvika kundaunganidza something but zvese haunoda kuzviteerera. This has nothing to do with money. This has nothing to do nezvinhu kana kuti zvinobatika. Ndati nini zvekumba kwedu zvawati bvupa jekerere unozvifikisa sei? Ndipo anza iyoyo kwete zvekumba kwenyu. Kumba kwenyu okay. ndoshandataura zvacho kuti paunongoya tinongoenda in person hapana vanhu vakawanda shamwari vanorambana vachitodzokerana zvinotoitika izvozvo vanhu vanotozviziva ifenireva vatochembera kudasava vanhu kutorambana 3 years nemurume wagotoateera futi. Nai ndokumbira kukubvunza Alice uri kupindura zvisirizvo wateerera here zvawataura Alice? wateerera here zvawataura here? Alright, network yakati tizei mira yanodzoka
iri kuti reconnecting ndofunga anonyatsokunzwisisa. Munoona sisi haisi nyaya yekuenda kumba kwavo, inyaya yekuenda kumba kwedu. Kumba kwedu haasi kundotaura nembano, pataurwa zita ramainini vangu. Samantha akauya chatoita kuti Samantha afona achitaura izvozvo. Ndiye munhu wani wandakaudza nyaya iyoyo. Right, adzoka. Samantha adzoka achitaura inai. Naye Alice unoigadzirisa sei nyaya yekuna mainini vangu? Yekuna mainini yazoya ichitsinirwa naSamantha. Yekuna mainini? Ndambotaura nyaya yekuna mainini here. Ndindataura here? Right. Alice, ndo pandinokuudza kuti kana uchiita chinhu tanga wafunga the consequence. Aiwa, simero ari kupupurira pane munhu atopinda nenyaya iyoyo. Ini ndikazongobvunzwa hope kuti makamborota here. Mushure munge munhu ari yapinda nenyaya kwete yenyu. And it's true, asiri yataura nyaya yamainini. Nyaya yamainini yakataurwa naSamantha. Ini ndikazongobvunzwa kuti wakamborota here zvikutaurwa izvi. Akati pane nyaya yakangoti yakadai asi asiri yataura zvishuwa ipapo ndomumiririra. Ndikatoti hope zvacho ndakatofara nadzo. Ndakati zvondinda block namba idzi. Right, sisi Melly. Atanga kutaura zvemamhepo ndiani? Ndi Alice, ndi Anza Samantha. Right. Samantha. Ataura zvokuti pane zvinondiremera zvemhepo dzekusimudzwa kuupenyu hwangu ndiani? Ndi Samantha atangatira nyaya dzemhepo. Handinotombotaura nyaya dzekumba kwenyu, handidi kunyepa, ndotombopedza nyaya dzekumba kwenyu kana one. Sisi Melly. Alright, tomboti ndiSamantha azvitanga. But munoona here kuti chaita kuti Samantha uya achizvitaura chii? Samantha nokuti shamwari yako anga achiti wakadzwa usaidhisiriro saka ashamisika achinzwawo vision yanga ichibuda. Exactly. Munoziva here kuti dai pasina kana even life Samantha aisauya achitaura zvake. Handikuzvona. Saka pamuri kuti kunditaurai nemukadzi wenyu, mukuti chitaurai nemukadzi wenyu, muri kumuti chii? Alice, there are consequences zvezvinhu zvaunenge uchiita. Ndopai pandenge ndichikuudza kuti tanga wafunga usati waita chii. Audio yakatumira wakataura wakati handisati ndatanga kukurukisa. Audio yawazotumira wait. Audio yawazotumira ndikati ndiri kutotarisira zvese, even kufa ndiri kukutarisira. Those are the reasons why uchiona Alice kandiri kutaura kuti hatina kwatiri kuenda. Because iwewe wacho kuti ufunge kuti wakataura kuti handisati ndatanga ndoda kutokurwisa, ndoda kutokuwachisa. Saka kwandiri inini iri idrama riri kutongoitika randandagara ndichitarisira. That's why sisi Melly pati nekuda kwokuti wakatsamwa ndikati handina kutsamwa because zvinhu zvandakatopromiswa kugara kuti zvichaitika. Saka ndiri kutoona zviri kutoitika. But matauri uri kuda kwokuti zviri kuitika zvazoburitsa zvinhu zvanga zvisingafaniri. Munin'ina wako akambokuudza akati nyaya dzenyu dzemumba ngadzive nyaya dzenyu dzemumba. Don't involve other people. Munin'ina wako ndikakuudza kuti munin'ina wako anofunga kudarika iwewe. You remember the day? Dzichiri dzemumba here apa ndokanga wasvitsa here shoko kumunyaya kuti hauchada inini wachonga watondudza dzichiri dzemumba here apa. Maidhi vakakuudza kuti nyaya dzemumba ngadzida. Ndozvanditaura dzichiri dzemumba here because wangaudza kuti aiwa ngatichisiyane ukati aiwa shoko ndasvitsa kumunyaya ichipa mainingi macertificate angu hembe hadzina basa ona zvekuita nadzo ikoko handichasvika. Saka dzichiri dzemumba here. Alice, you are taking it very wrong. My ID takavafonera ndinewe ngadzipereke mumba menyu. Aiwa ndikutaura dzaitika izvezvi kuti dzichiri dzemumba, hatitaura zvamaidhi zvakudhara, totaura zvemaimani kuti dzichiri dzemumba here because wanga wasarenda watoudza munyaya ukati hauchada, saka dzichiri dzemumba here. Saka iwewe uri wewe ndo zvacho zvandoti zvinondishamisa kana uchitaura kuti uchiri kundini. If
these are the things zvinoita kuti mumba macho mureme, because whenever I tell you something haudi kupindura zvandokutaura. Ndiri kuudza kuti ishu yakataurwa namaiti dai wakaiteerera tingadai tiri pano. nyaya dzemumba dzangu dzandakazobudisa kuti hanzi separate ndedzipi? Saka ndizvozvo Alice. I think I am that person wokuti ndinokurirwa nekufunga. Because pamwe pacho ndiye ndichitaura kuti unorizina semunhu. Naye Alice, let me tell you something. Unoona it's ndingakuti chivo. Kana usingadi kuona paunenge uchinzi wakaresva, ndinoona kuti atakanetsana zvisinei nemari. Uri kubvunza kuti nyaya dzemumba dzauri kutaura ndedzipi? Pane nyaya yehope yawakati ndakudza baba ukaunzi namaiti aiwa nyaya dzenyu waitiwo kuti ugovha iri akakuti musataurira vanhu, right? Pokutanga ipapo ini ndichitoti wanzwa kubva kuna maiti wakabva utofonera mukoma wangu wakati kana ndikabva panapa mukufanira kuziva kuti handina kudya mari yake. Ndikakubvunza ndikati wai uri kutaura nyaya dzemari? Isusu tiri kunetserana nyaya, ende nyaya yacho yange iri very very simple yokuti aingoda ungoti kuti saka toita sei naye Crissy? Ngatidai. Imi vanhu imi maitombo vararamisa pambedha muchitombofara ini? Ndo zvacho zvandataura taisapedza 2 hours tichifara sisine. Saka maingofadzana panguva dzekuti muri kuita zvamuri kuita mukapedza zvavharana? Sisi Melly, for your own information, ndiri kusample. Network yakuda ichitiza uyavo. Network. Nandi understand guys. Vanhu mungotaura patime mimi muchita zvinonyadzisira kana mapedza makutotaka kuengana. Zverudo nezvekunyepa guys, fraud dzoga. Zverudo nezvekushaya guys, ndezvekunyepa. Fraud. Muri kuzviona? Hello, Zati. Hello. Ndiri kusango. Ndafonera umuntu. Shamari, I'm missing you. Right. Umaitombodzana mai miss you ka chinzwai. Ndasvika kumba. Chararatisi. Chipedza uraratisa. Ndichaziva kuti change nenyaya here. Zvikanzi unongondiudza kuti I miss you nokuti unongoda kundikwira. Okay. Shamari, unondiudza kuti kana ndichikuudza kuti I miss you harusi rudo here. Don't think. Network yake yatizawo. Network. Kwewe kwai waizongotaurawo zvekuti kwai munhu anokudza kuti I miss you ari kusango osvika pamba kana wapedza kuitwa woti kwai mamuchitaura izvo because handida ngondiita sei. Mina ndipindure simeri. Apindura. Kusango handiti kwaita zvemainingana. Wodi kana ari kusango. This is something new. I told you I miss you mushe ari kusango ende for sure ndenda tombawo itondisuwa handiti. Ene mutsonda ndakataura mashoko handiti kuti pakati kancho network yatiri kuchamuka. Sisi Melly. Saka imi manzazi mukuti hamuchadi munhu. Depression is a brain. Kana tazogara. Depression is a brain. And Sisi Melly, whenever muchita malovi enyu, tinoateerera
tinodzidza patinenge tichidzidza inyaya yekurespekta munhu wemukadzi, inyaya yekuremekedza munhu wemukadzi. You try by all means. Unoona pane vanhu vanouya panapa nemasituations ekuti unenge uchiti izvi ndoda kuzviavoida in my marriage. Unenge uchizama kuti izvi ndoda kuzviavoida in my marriage. Handidi kuti mwana wamwe vanhu ararame so. But munhu akakutorera advantage yekuti nokuti ndo zvauri kuda izvozvo. Nekuti ndo zvauri kuda izvozvo. Obva atotora advantage iyoyo and then start abusing you. Kana akuabuse obva kuti pandaizviita ndaisaziva. Mubvunzei kuti kungani kwatakaenda tichienda chingosvika chingoti ndaisaziva. Tikanda kuti nei saka uchaziva urimi because you are continuing doing the same thing. Chinondiremera Sisi Melly ndechekudai aisei zvinhu zvisati zvaitika ndinototaura kuti apa mukadaiwo so ndenge maakukanganisa. Saka uraiti hatise wefu wachipedze modi apa imimi vanhu tuchitaura nai kuti moita sei chichitaura nai papa ndakupa 5 minutes kuti moita sei muchitoudzana zviri pamwoyo penyu apa moita sei modi. Sisi Melly ingandataura wani kuti maaudios abva kumba ndinawo but iwo munhu mutore mumudzose kumba ndo zvavandiudza kuti mutore mumudzose kumba. Iwo udadzoserwa kumba here Alice? Alice Simele kwanzi kune maaudio kuti kwai udzoswe kumba udadzoserwa kumba? handina kumanzwa hangu maaudio yacho ndovanga vachitaura vega kana zviri izvo zvavadecide hapana zvandingaite because ofuchini ino ndikaramba ndiri panapa Simele problem ndiyo imwe chete rent handina kwandinoiwana. Alright, saka munomudzosera kumba sei mukoma Crissy muri kuPoland? akungotsvaga motikari yotakura zvinhu zvake kuenda kumba. Are you ready for that? Uri kuzvinzwa here Alice kuti kutsvagwa motikari wotakurwa zvinhu zvokodzokera kumba? Ndikuzvinzwa because hangu mari yerent handisi kukwanisa kuiwana zviri this month ende hayo. Alright. Nani zvinhu zvacho kana ati zviende kumba zvoenda hazvo kumba kana ndichidzoka ndichigara kuroom yekushopu yekuseri ndisina mukwende yangu at least zvinenge zviri nani. Okay, saka mukoma Crissy mari yacho yekuti atakure zvinhu zviswe kumba muchazviita rini kuti aende kumba munhu? No, handitozviita month ndakamira. Month. Saka panaka ndokune kwakuparadzana kwenyu. Right, ndo zvacho zvandandirotaura kuti Sisi Melly some of the things haazvizivi. Why? Because anomhanya kuita zvinhu. Ende pandakatomubloka munyaya paakatondiudza kuti wakabloka munhu ndikati ndakamubloka because achichinja namasho. Ndakamuvhurira kuti tiite that thing yekuti munyaya akataura chinhu ndomutumira kuti munyaya acho zvakati so that tese tinenge tiri pasame page. But since ataura kuti ndoda kurwisa kana munyaya ndatomuudza ndikati ndokumbirawo mumudzore because akataura zvokuti anoda kundirwisa I don't think kuti anowina. Ndokumbirawo kuti muunblokane because chokwadi murikutoramba chokutendera panhu pamwe chete pakuti muchiri kudanana but pane nyaya dzaitika dzokuti mainvolve vabereki too early. You have involved munyaya vabereki too early and everything but kudanana chacho chokwa muchiri kudanana ndokumbirawo mukoma Crissy nombirawo muunbloke mukadzi uchu. Iwe Alice iwe mira kundivhirikidza ndozvaunovhirikidza uchita murume wako izvozvizvi. Kana murume wako akuuya muchitaura kuseri uku ari kuunbloka please andika be a wife andi ndiwo watiudza wega kuti ukuda murume wako, ndiwo watiudza wega kuti ukuda imba yako pano waudza vanhu vese ndiwe andi kana akuuya kuseri uku taya kudzika zvawanga uchiita panapa uchitaura navo takateerera ngazvive the same kwete kuti kuseri uko unenge wachinja pavana pawoita zvinhu anditika imi mukoma Crissy indai mutaura nemukadzi wenyu kuseri uko isatiputsi vanhu pano. We don't break people here but ndikuramba chingoona chinhu one muri kudanana but mune pride. You people mune pride. Mukoma Crissy mune pride yekuti nyaya yeswa kumunyaya nyaya yeswa kumba yakazodai nyaya yazoya panapa ndo pane nyaya yenyu. Vana CJ manga mavaudza zvimwe but your heart wants what it wants. I want to be honest with you guys. No one can tell you what to do with your heart. Mwoyo unoda zvisingadiwi nevanhu izvozvo iwo mwoyo ndo waunenge uchida ende hatikwanisi kupikisana nemwoyo wedu. Mwoyo mutu unomira paunoda ende hatina kodzero kupindura tikuputse because mwoyo utu tadzokurodza tikutendera panzvimbo imwe chete muri kudanana but makungoshiya kuti pogadziswa sei
but kupanana machanzi mutoda Alice ndimuchazondudza feedback kuti magadzira sekuseri handika kana magadzirisana kuri kuti magadzirisana iwe Alice tichakuda pano imida varume uko imboita idare renyu revarume uko varume imboita idare renyu revarume muti WhatsApp group yenyu yevarume uko muchitsiurana ku inbox uko muchiudzisana mabehavior yeku narcissistic behavior ya mabehavior yeku echintini chinonzi marriage mukoma Chris i two-way street hanzvadzi yangu muri kuzvinzwa marriage munosangana pakati chimwe chamuri kuti mimi ndochida uye achiti aiwa achiti munokompromise handimanzwa marriage haisi kuti munenge muchida ngoti inini ndinzwe inini chete terera inini chete because nditakakutumira anobvisa mari aiwa marriage munoterera umwe wenyu muchinzoti mouya taura kuti kudii kana zvine sense ndo chinonzi marriage Alice hausi shumba iwe kuti unofanwa kutaurisa mumba kuti baba vanogara kusango achiti kwaitla kutaurisa izvo zvawabvuma wega pano iwe you have admitted to us wega kuti ndogara ndikumbira regerero nokuti handina respect kana wacho unoda imba mainini handitika dzidzai kuti murume wacho munomuremekedza naye murume wacho wokuremekedza mose muremekedzana munotoremekedzana mese muri tu dzidza kuzvininipisa mukutaura naye mashoko aya haadzavhikwi guys mashoko amunoudzana muchitikunyisana ka ipapa watotanga so wakutondiona saChris watotanga so wanotondikanganisa ndichaura ndo zvaunoita izvozvizvi ndo pane chitori neera yako ipapapa sometimes it doesn't hate to keep quiet munhu opedza taura zvadataura iwe wozotaurawo handi mumba imarriage ndo zvinoitwa mumba mukada simukatenzane kandokuudza chero mukaenda kune umwe the same applies namukoma Chris muchapedza nyika makadai vakadzi hobho vachiya vachienda kusaidi kwako mugodedza mugonenera mhosva namainyini vasina chavanoziva kana kunenera mhosva mweya isina chainoziva imi matambudziko murimi sometimes we are our own problems but we refuse to see the truth and we refuse to fix ourselves but matiriswa problems antimaona saka please munoona sesimeli ndine zvo zvandoda kumbotaura ndokumbira kumbotaura after having my problems akadai I sit down with myself ndotsvaga munhu anondidzidzisa ndotsvaga counseling ndotsvaga kuti ndingabatsirika sei. This is what I do. Ndaita problem ndodini ndodai on my behavior ndotaura pabehavior yangu. The reason why muri kuona muchiti hanzi ndinoita senge a narcissist, it's because chero ndikada kutaura point handibvumidzwe kuti ipere point iyi. Ndinenge ndakato createwa mandiri ndosaka ndiri kuti mukoma Crissy zvese zvinoda kunzwisisai. Ndosaka ndiri kuti imi madhaizi ari mucomment section muri kuti kwanzi Crissy handisi kumuziva. I don't need to know Crissy. I am not in love with Crissy. Handisi nini wakabvisira itsvakirai kuno. Harimaona munhu wakabvisira itsvakirai kuno ari kuti anoda murume wake. Who are you and who am I kuti tisisu vanhu havasiyana? Ngativhunzei ipapo. Who are you and who am I kutiti vanhu ava two vasiyana? Because ina ndana Crissy iwo ndana Crissy. I don't need to know details za Crissy. Handika zvinoonekwa nemukadzi wake ari kuti ndoda murume wangu kana vave kumba kwavo. Anditi kana vadecide ende kurambana kwa ndiko vanhu two guys. Hakuna ine suma diaries. Kurambana hakuna ine suma diaries. Vacharambana vari two. Kana vasiyana vari two, the most responsible thing to do kuzongoti atakazosiyana zvakaramba kugadzirika. Toziva kuti Alice is now back on the market. Crissy is now back on the market. Period. But we can't tell people kuti siyanai ina handigoni kudaro. Antimaona. Handigoni. Crissy ari kutaura zvimwe pamberi pedu kuti ina handichadi mukadzi. Mukadzi oti ndoda murume wangu. Apedza Crissy oti kune vasiri kunyatsoteereresa. Apedza kuti handichadi Crissy oti Alice ndiudza kuti kunopagadzisa sei pakati tidzokerani. Saka imi muchitanzwa munhu achadi mukureva kuti chi? Mukureva kuti chi? No, really. Mukanditeera zvandataura ndati kana ukandiudza kuti apa tinopagadzirisa sei tinogona.
pakudzokerana. Saka munhu usingachadi zvachose hauite fungwe kuti tinogona kudzokerana pamini emairo. Munhu usingasadi hautomboiti fungwe kuti tinogona kudzokerana. That means fungwe kuti munhu uyu muchiri kumuda itoripo inotora pachinhu munhu ukuru zvane ndichitoona. Fungwe kutombotogona kudzokerana kana itoripo panotooneka portion kelove katoripo. Sisi Melly, mataura mukati munopedza nyika yese. Audio ndakataura ndinotodawo kuvaka chinonzi. Saka that's exactly what I'm saying. Anti comment section muri kuzvinzwa. Ndo muri kutsokoza muri kutseva kutsiga zvandiri kutaura ndizvo. Muri kutaura zvandiri kutaura. Sisi Melly. But kana uchida kuvaka mhuri uchiabuswa, there is nothing you can do than to walk away. Ndataura ndikati depression is real. Even uchida kuvaka zvinenge Sisi Melly. But kana uchiabuswa indogara njiudza vanhu kuti chero mukanzi muri couple ukaona paine abuse, don't stand. Unofira mahara. Right, ndosaka ndati pakurambana kwenyu manje, pakuchirambana kwenyu isusu we are not involved. Tachida kunzwa nyaya. Pakusiyana kwenyu isusu are not going to get sema inini ne madiaries. Madiaries angu ari comment section ari kuti vanhu ngavarambana vanhu ngavadi. No, we are not going to be part and parcel of that. Kurambana ndekwavo vari two. Handika isusu tauya pana tinzwise chokwadi because musikana insisted on this life. Handitika kuti tinzwise zviri kumbonyatsofamba sei. Handi kana vatiwo vakusiyana we are not to be involved. Vacha takazosiyana. Handi vataura pano mukoma Crissy chinzwa kuti ndichatumira mota mwedzi wapera kuti atakurirwe zvinhu zvake zviinde kumba. Handi zvavataura tichinzwa tese. Uyu musikanawo achazongotudzwa kuti zvinhu zvakazve zvikatakurwa toziva kuti vanhu vakazosiyana hazvichisinei nesu izvozvo. Isi hatikwanisi kurambanisa vanhu. Hatikwanisi kurambanisa vanhu. Ipapo ndo panoda kuti mupabate ipapo. Hatikwanisi kuti tirambanise vanhu. Handimoona Crissy achitakura mutumira motikari sotora kwaita whether yatumirwa whether haitumirwi we are not there. Kana vatumira mota yavo vatakura zvinhu zvavo moita. Mukoma Crissy kana matika decision yekuti muri kutumira motikari yenyu pera kwemwedzi handitika musikadzi wenyu uyu handiti anga achitaurawo nyaya yekuti akanga ane ka 2000 pamakasangana akakashandisa. Handimoona saka achikumbirawo kuti mukamubatsirawo kuti abooste business rake kana zvimadisaida izvozvo. Sisi Melly. It's not okay to kuti tidimande mari kuti anga ine 2000 years. No. Sisi Melly. Ngatitaurirane chokwadi. That's why maona ndandisingadi kufona. Azofona because we have to clarify some issues. Mukaplay audio 30 minutes. Izvo zvakawanda zvakafanana neizvozvo. Iye ari kungotaura because pavanhu ari kuda simba rake yevanhu. Ungotaura kuti ndandine 2000 years. Vadikani. Ngatisadaroi. Ati kana kuri kuti tinoda kurarama muchokwadi ngatitaure chokwadi. Ari kunyepa here. Sisi Melly, the reason for the life kwakuri kundiwachisa. Ndoda kuti mupabate. Because then anga achida kuti tigadzirisane Sisi Melly. Aisa insista kuti paitwe live. Aiuya kwamuroti taurai naCrissy anotaura nini. Totaura tiri kusetru. But the reason for this life ndeyekundiwachisa. Kuti mupazive ipapo. Whatever that was said, that's why mazoona pandafone ndatanga kuclarify nyaya kuti apa pari kunzi zvakati ati panonzi zvakati ari kuti zvakati but ndakati zvakati kusvika imima kutoti kuhinda wanga uchitaura kuti zvakati inyaya yekuti kuda kundiwachisa. Saka imanzwa ndataura kuti ndiri kuzvigamuchira zvese zvataurwa nezvaitika ndiri kuzvigamuchira nei because ndakatozviudzwa kudhara kuti zviri kuitika. Saka zvimwe zvezvinhu zvamuri kuudzwa apa kaSisi Melly tisadaro. Saka mari hapana. Saka iwe musikana Alice uri kuonyaya yemari apa ye2000 apa kwanza hapana. Asi zvataurwa zvo pachikuru. Asi nyaya yemari kwaye musadaro iye hapana. Asi ndoda pandataura nyaya ye2000 ndataura ndikati paakazouya mari yangu yanga ya 1 something yange isisiri 2000. Ndikataura kuti ndakazotanga kutenga zvimwe zvinhu zvandaifungidzira kuti zvinhu zvikumberi ndichazozvida. Mari yangu ikatapudzika. Aripo atosvika ndaka 15,000
andozviziva raundo account uye 15,000 is almost 1,000 US. Koya akasvika ndakabhajeti yangu iri mari yanga because imwe mari yangu haina kubuda muwanhu because ndaita futi zvekupa vanhu izonzodzosera zvechimbabvu saka imwe mari haina kubuda zvakanaka muwanhu yakazoita saka ndoti saka system mubvunzo wangu inini ndeyekuti kana akashandisa mari achiti anozotenga izvi kana kuti ane zvinhu zvaari kutenga zvaari kuti anozoda kushandisa mberi yaiva mari yaakashandisa zvii zvaakatenga wakashandisei naye Alice ukatengei wachanza mari ukatengei ndosaka ndati imwe mari haina kwandaiitenga mari yakanyora unotozviziva sisimeli handichisina chekutaura nemwe free nanatobatira munhu tikatoi sake nimanzwa ndataura kuti inyaya yekuwachisana haina chokwadi mukati inyaya yekuwachisana saka inini kuti ndirambe ndichiita maargument some of the things handide kuzvitaura because ndinenge ndichiprotecta dignity yake anofanira kuramba ari munhu ane dignity kana ndichimuona ndakamuudza akati ndakuti sori wai usingagamuchire sori yangu ndikati aiwa sori yako ndainzwa but for the sake of my peace for the sake of my health ndokumbirawo tisava pamwe chete izvozvozvo because maitikira zviri kuita muri kuzvionawo mega kana kuhama ndo zvaari kutaura kuti ndaiva ne2000 feet even mama vake nhasi vazvitaura vakati anga ane mari yake but yaiva here zveshuwa inini zvangu ka I am a bad person. I am not a good person. But I try by all means. I understand kuti kune chinonzi munhu. Ende munhu akaita munhu kuseri kwake kuna mwari. These things those are my principles and ocean. Andina musikana one day ramunonzwa nchi iyeyo anokupupurirai achitaura zvese zvaitaura. Andina musondeka muchifutsake kana kumurova handina. Pandakazosvika pakuita decision yekuti ndinotsvirei netii isina shuga beta ndisuduruki. That was the reason. Sisimeli kana anga asiri focused haisi mhosva yangu ndichikwira kubva kuafrica ndikati the first thing chandinoita ndotenga motikari ndounganza mari ndokutumira iyi mari ndovaka kumusha muna January ndopa munyaya undobvisa mari kumba kwenyu ndisiko. Those were the things zvazvo zviri pamaplans mukamubvunza she never thought kana kutaura zvese zvazvitaurwa izvozvo. Why? Because wataura kuti ndakuenda kumunyai saka hapana chekunyengerera ndakukuwachisa ngokuti yangu haisati yatanga. That's why mambonzwa ndati handidi kutaura sisimeli. That was the reason. Okay, aiwanda kunzwai hanzvadzi at least nyaya yenyu mainzwa Alice as much as zvichirwadza kuti unoda munhu but chokwadi wachinzwa pano handitika wanzwa zvataurwa nehanzvadzi. I think ndakumbira kuti vako unblock zvimwe mungotaura kuseri sevataurira manga muchita panapa makaisa mavoice enyu nemafatla enyu pasi munyatsotaurana zvakanaka monzwisana mopedzerana zvakanaka handitika uri kunzwisisa. Then imimi ndimi muchapedza nyaya dzenyu kuseri kuti moita break up yenyu here kana kuti moita zviri kwamuri handika isusu mozongotiudza kuti madisaidei mozongotiudzawo mukoma Crissy ndizvoka musamublock handiti musati mapedza nyaya idzi chimirirai mupedze mukaona otu opopota drop iPhone chete animaona musamublock taurai zvenyu kana muchitaura mungopanana weemail forward chemwari musi wakati mota ndichatumira so zvodai zvoitika iye woenda kuitira kuti you must sometimes ramangwana harizikani muchazoda kubatsira musingadanani mugona kuzoda kusangana panda kubatsigwana panenge munenge musina kubhena mabridges andimaona asi kana kuri kuti inini ndoda sisimeli chimuudzai yekutaura kuti ari kuda kurwisana neni ndofunga ari kutozvinzwa pano kati chichotaura kuti pane leave room for mabrima andikiri kuti musabhene mabridges ari kutonzwa kuti tikutoreva kuti Alice hapana hondo
handiti Alice hapana, there is no war. Vatu vachakutumira zvinhu vachadii, you guys you to communicate mota zvinhu zveimapedza zvotakurwa zvinhu zvoenda handitika, and then murambe you kana muchita friends, you can become friends. Zvino kuti kana mukaramba mufa kuita enemies antoona kana zvinhu zvamadecide hazvino kuti mukarambana you should be enemies. Munokwanisa munotorambana muramba muchitaudzana pana chakamboipa muri friends antoona. Andokunzwisa Alice? ndozvinzwisisa. Ndakatombomuudzawo kuti kurambana hakusi kutukana, but atisingatoutaudzane papa ini ndingaito saka handizvozvo. At least aiwa ngatirege kudzokera kumasure handika, kurambana muiti maenemies handiti aiwa ndo zvinoita tirambe kudzokera kumasure zvokuti azorinyepa azodai handika, asi michingohwai shoko rokuti kurambana muiti maenemies handika, you leave room for something else tomorrow handimaona. Saka anyway ndo nyaya iripo. Mukoma Crissy unblockai munhu muzoti muzotaurira kuseri, musamubloki. handii kumuudza because at the end of the day ndiye wandinaye. Handina pamwe pokuti ndinokana nemunin'ina wake kana kuti nani. Saka kana munyaya iyi kana kwavo vatumira zvavatumira ndinotomuudza. The reason why ndakamublock mamessage ona isimene mamessage akaramba ongopinda izvozvo handizokwanisi so that mamessage iwayo haramba ari kuzvinzwa kuti azongoiswa mameseji ekupinga achitaura mugive a time. Remember ndimasa shoko rokuti ngatisiyane, saka give a time. Mukadzi tinoreacta zvakasiyana, vakadzi hatingozvitori just like that vatangomira, tinomborwisa. Saka give a time, it will sink in kana zvinhu zvamadecide. Give a time handiti. Saka guys, Alice wish you all the best. Taurai chimostaura nyu kuseri uko mozotiudza kuti feedback yenyu yakamira sei handiti, kuti marongei madecide achi. Alright, I know kuti zvinoko zviri kurwadza kuti wanga uchida munhu wanga uchidi, asi handiziviwo kumaseri kuti ndo pamagumira pakaperera sarungano here kana kuti muchakontinya kuseri uko handizivi, but munin'ina chero zvikanzi zvapera handika, it's not the end of the world. kuda chaiko kuri sakaedza kumutsanangurira ndikati nekuda yakunetsa network yakunetsa. Alright, anjadzi Crissy maita basa nekuyawo kuti mutaure nyaya tinzwe both sides. I think ndo patagumira panapa. Mozongotiudzawo futi zvakare kuti nemudzimai wenyu madecide. Alright, tap sharp guys. My diaries, thank you very much. Ndinaba munhu akandimirira panapa ndaubuda naba munhu ndambopinda muchiraundi toda kubuda saka tikasevhura nguva yekuti mutaure nemakapozi because hapana chokutaura navo. Decision yese yekupesira inavo, ndivo vane decision yekupesira. They have the final say. We could do what we could do only, but the final decision is them. And the final decision lies with them. So we're just here trying to help and trying to hear kuti zviri kufamba sei to both of them. And mona saka vaenda saka irinda kuindawo handika kuti ndoda kubudawo. Bamwe varipo vakamira toda kupinda mumaraundi. Muri kuziva guys kuti tine show iri kuuya manje ya Just Signal yatiri kufamba naye. Musakangane guys, musi wa 5 November show iyi ya Just Signal muRustenburg ndeye diaries handika, ndeye Smelly diaries show. So ndaifunga kuti ndizviite, but I think now time unoti ndanonoka ndandine rimwe timu rangu ranga chitoda kufona, toda kutengera vanhu matickets and so forth, but ndanonoka vanhu vavarara because of nyika yavari. So tichazongoita live yakanangana naizvozvo handitika guys. The ticket is only 100 rand before 9, after 9 is 150 guys. Unowana vaunonongerawo vari kuJoburg Pretoria vanouyawo madiaries vanouya kusupport handitika. Yes handiti vana shumburesa ava nana Bethano Betava nana Nati vana Mavelas varipo vakawana team Joburg team Pretoria noda kutoya kusupport handitika. Yes, so yeah, move safe guys, stay safe. Tobatana zvakare pachikamu chinotevera handitika. God bless you.